Pasra seko tete Sabina pa Joshua Nkomo hapo. Pana Mr. Pillars. Na Chinake. Na Maimiti. Atika kana zokare kane. Shadrack Majoni. Secretary ziri kufambe. Right. Sondra pfura takabata kapapegre masasika. Yapara tina kuipedza takaisira panzira. Saka tingosimudza kuti tangoipedza pezvino. Amakadzwa mimika. Mudhara wacho achiti haapara. Ndanetawo naye nini ndatadza zvokumuitawo ini. Baba wacho kumubereka chache wapanyapira. Ndaneta naye. Ati shuwa ere munhu anoneteka naye. Chimbodza kubva kuna iwo kavabereki amai nyakutumbura kuti ko iyo best song yawo ndiye. Urua. Sika chikubatai. Kanondibata nokuti akandiudza unorondo yokuti kunyange ndikagarika sei. Kunyange ndikadibati ndiri urua. Ndichafa chete. So mukanzwa izwi rake pawere simuronzwa sei. Ndotonzwa kufara ndopa ndotomuona kakawanda ndikatonzwa izvo imwe nguva ndototi mwana wangu mari muzuro yaite ndo pasera. Ndichikatofara kuti mwana wangu. Pamunofamba pese pane here vanombo kuti awo ndo amai vapara. Ipo pano pese vanotondibvunza ndi vamai vapara ko muri muno muruzevha ndikati mukuti muimbi kupfuma here. Ndiri muno vana vake nanhasi mwana wake wandogara naye tichimuendesa kuchikoro. Muri kumuendesa kuchikoro iye ari kuendesa here vana kuchikoro. Vake vana ikoko ari kuendesawo saka iye imanye ndiwo mudzimai akaenda. Amai vake vakasvika pakuti tinova amai ndarorwa nomumwe murume. Mwana uyu amai chengeta ndobva ndatora ndikati para uyu ndichamudzidzisa ini. Iwe ziva unawo kupi? Uyu makatozvipira ini. Uyu ndakasvipira. Izvi nezvaakita Grace 7. Aiwa zvinofadza chimwe. Baba Katsande mwana makarera. Nhasi uno munharaunda vanhu vanokutambira ise vachinzwa kuti awo ndo nyakurera. Zvakanaka. Baba vapara ndibaba vapara kana vakundiziva vanotupa maintroduction ndibaba vapara. Vanhu ndibaba vapara. Ndivo nai. Vamwe vanoti makafanana. Makafanana. Shuwa maida kufanana nababa wako. Makafanana. Aiwa ndiri mukuzoona. Aiwa handinukana cheke aiwa. Saka pamimanzi yake semanziro amunoita kamunoti ininaka ikanondibaya. Ini zvangu chipo chokuimba ichi. Aiwa kungoteerera muchingoteerera kuti nokuti mimanzi yake ari dzese munoiziva. Kamwe chete hamuzoshayiwo mwana wenyu. Kamwe chete kamuti aiwa akaka kane mashoko anondibaya. Iye tese tikangogumana musoro pepa tiri urua iye tikati akaprofita kufa kwedu. Hapana asingafe tese tiri guruva tikite kana achiridzwa iyo tese totonzwa kuti mukomana uyu akafemerwa apa ende hakusi kudiwa idzidziso yaari kudzidzisa nyika kuti munhu wese kuti uri guruva uchadzokera kuguruva kwawakabva sokuru yako bhaibheri. Ndiwo kagogo Jennifer Katsande kana kuti Jennifer Messi na baba Katsande apa madziva apa tinofarira tiri urua. Muguru mugambo mutete, abana
tinawo Njerama Boys vakazoparadzana. Sei vakaparadzana? Chii chakaitika? Regai tindosisi kubva kuneka Nomara Nomeni Makina ndakamuona kuhoya ikoko. Tine hwendo wogadzira kuenda kuSouth. Paidiwa mapassport panguva yacho. Saka pakuzofamba tichigadzirisa manhau ETD yekuti tikunde kuenda kuSouth. Iye semukuru panguva iyoyo anga ane kapfungwa kake kokuti zvinhu zvase zvese ndinongozviita. Patema taifambira mapassport iye anga asingafambi. Kufunga takafamba takakunda kutora mapassport ese band. Akasara ari asina passport ndopaigara unyabhira manguva iyoyo. Taigara kumasasa. Saka tadaro tatora mapassport zuva rokunobuda kuenda kuSouth rakwana. Iye anga asati atora asati ane passport. Takaenda takati mabhendi anga arimo anga aripo panguva iyoyo anga akatoti wande. Aenda na Tongai Moyo, Misho Jambo, na Njerama, na R&K, na Wosia Chipanga. Saka tanodaro iye akakunda kushaya passport panguva iyoyo. Madheti yokenda yakwana zvanzi toita sei zvanzi pasina zvokuita. Zozopromota anga akabhadhara kare mari dzake. Utongoenda tinoona kutamba pagedhi. Saka iye akangokunda kuzviteerera panguva iyoyo ndobva atongoendawo naye asina passport. Saka tasvika pagedhi pane zvakangoitikawo ndobva azongobatwawo paboda kubed bridge. Saka ndobva azobatwa asina passport. Toita sei mukuru wenyu abatwa anzi hapana zvokuita. Mufunga bhazi rakamira ranga takura vaimbi ichimirira kuti pamwe angadai zvizogadziriswawo achikunda kuenda kushow, but zvakaramba akabva atonosungwa unobva azodzokera kuHarare. Saka Njerama Boys yakangoenda yakadaro iye asipo. Ndopanga pana Shepherd Messi wamambobvunza weyo. Saka Shepherd aikwanisa futi kuridza lead guitar. Saka taenda tikanosvika takanoita show iyoyo iye asipo. Zvokuti kana wekuSouth chaiwo havana kutomboziva kuti Paro acho haapo. Pakubata kwatakaita basa ikoko takakongorowa sezvazviri, yakangobudawo iri Njerama sezvazviri. Saka tapedza basa, mari dzatakanowana ikoko takabva tanoshiyana ikoko. Mano ndobva washandisa mari dzawo, then ndobva tazongomigirawo yaienderanawo nekusara kwaakaitawo. Saka ndikaona kuti ndozvikanyanya kumugumbura izvozvo. Anga ntarisiri kuti nyangwe dai tikaenda zvedu mari yacho yese taifana kuuya nayo tomupa oti share, ndozvaanga achitarisira kuti pamwe dai zvaifana nge zvakadaro. But takaona kuti hazviite because patime yacho iyoyo manager tatinaye munaiti manager ipapo ndiStan Ruziwa ndianga ari manager ipapo. Saka tikabva tangowirirana naye takati akuno kumari ndo painotori nevhaliyo zvina nditoishandisira kuno kuti akashandisa ikoko. Saka zvakamurwadza ndopa akatanga kuchichinja zvandataura zvemaroyalties kuti tati mapercentage chichi. Saka ndopa akatanga kuchichinja ipo pakatoreda kukuonai ndobva achitanga kuti sungira purei manje pamari. Ndopa akatanga kushanduka ipapo. Ndoona sekuti ndo donzvo hombe rakanyanya kumurwadza iroro. Akunoti makaenda kuSouth sei ini ndisipo, pandakanotadza kuenda inini imi maifana kusaenda ikoko, mainoridza chini ndisipo, maenda kunouraya zita rangu ikoko. Saka zvazvizvi zvokuti wose munhu anga asina kukunda kuenda kazva zvangomurwadza. But isusu mabatira takaita basa ikoko aiyo basa takanobata sezvazvo zvokuti iwe chaiwo kana kuSouth kwanga tati mutoyandoya havana kutoziva kuti Paro wacho haapo. Because munhu aita mabacking vocal ndiRichard, aiita nomumwe ainzi Silas Ngrasi, aiita futi mabacking vocal. Saka patime takaita show Paro asipo, Richard aiita malead vocal, Silas achiita mabacking vocal, Shepherd ndobva aridza lead guitar, ndochibatawo rhythm, mukoma ndobva abata bass rawo. Saka anoita show yokutamba tatinawo.
saka haikatongobuda iri njira masezvairi saka hakutauriwawo nemamwe mabhendi akaenda kuti kumana wabasa vaita se wabata zvokuti hazvina musiyano kuti iwe wanga usipo saka nyaya ndoona nga yakamurwadza iwewe saka ndopakatanga kutisungira purei mukomana akutisungira purei but isi takaona kuti sevanhu tatakura pabasa ka hazvinonyanya kutikoshera stereki takutangoti maya tingosiyana tingoitawo zvedu kudzamana tingoitawo zvedu saka nhau ikanetsa paimukoma haisi nhau hombe stereki inhau yemari chete ndo yakaita kuti tisipirite kubva kunjera mabwezi.
para dzaimesi aiwa unonyatsa kunzwa wega kuti aiwaka tarenda riripo asi vanhu vanongoramba vachigomuaccusa vachimupa mhosva kuti para nyaya yekudhakwa inzai munzwe zvaakataura iye pandaimubvunza ka nyaya yekudhakwa iye nyaya inonetsa ndeyekuti basa haritadziswe nedoro asi doro kana nyange munhu achinwa doro achiziva kuenda kubasa rake handione pane chakaipa plus vanhu vanoti ndinonwa doro ini ndichitambura mari yacho ikumbomukira kubhawa ndendaiwana kupi nini inoshayikwa nevamwe vanhu vane mari vane mabhachi vane masutu ini ndinowana mari everyday akueni ndichinzi anokwangwaya saka ini ndeizopambo here mari yacho aiwa kapara iweweka chero mari yedoro uchishayiwa iwe ndemukurumbira wainawo unoziva here unogona kusvika kana kubeit bridge mahara usina kukwira basi unozviziva here ndoda kuti unozviziva here zvinogona kuitika saka kutadza iwe kudhakwiswa hazviiti haungatadza saka unokwanisa kudhakwa ene futi vazhinji ndoda kuti vateerera vanyatsokunzwa pana vanotanza para doro raanoda hadi doro redire anoda kachaso uzvipindure wega aiwa ndaimbonowa kachaso kudhara kudande kemasawu parizvinezvi handino kanobigwa kunokuwa wakumwe kanobigwa kupi kana ndatoenda kudande ndokandonowa kemasawu but iwewe ndimi munotirayira isisu vateereri kadoreko kae akada kumira mushe iwewe sei usingakade ukasiya asi kandi zvakanoita pabasa rako kana kuti ndokanoita kuti dzidhodze brain kana wakuseri kwake nekwekwe unenge uchiona chatongoti munoziva kuti chini kana zvaakuzongotaurwa nevamwe zvinotoita sezvimwe zvinhu zviri very dangerous ndoimba kuti amwe maartists vanotoshandisa madrugs mamwe asiriwo vanhu vanoita zvekuimba vamwe mbanje chadzi vanoputa but sei vamwe vasingataura kuti nenge anoputa mbanje but vanotodziputa nekuti ndonoka kachaso konzi kakaipa asi mbanje yakanaka kana kuti mamwe madrugs vamwe vanotoita basa rorei nemadrugs kana ari pastage totozviziva para vazhinji vari kutanzi iwewe ukauya uri topi aya unobva watotadza nekuridza gitari ndosaka vanhu vachizonongedza kuti aiwa doro iri rakaipa dhako kapara kwakaipa bcause dzimwe dzenguva unoireva here kuti hapana kwawakambotadza kuridza show iwewe wadhako pastage inini hapana vara asi kuti ndakaenda inini kubhawa kune bhendi kushiridzwa ndofunga kwairidza ndiani airidza kana asiri Simon Mutambi kana kuti ndiani saka ndiendaendera kunoona bhendi nekudhakwa then vanhu unenge pabasa then vanhu voita zvepressure zvokuti enda umbonoridza chi ungariridze here oya kunodhakwa una kuya kushow apa iwe ngosina kuzvironga ndasina kuzvironga kuti ndokuenda ndangoyawo kunoonawo mbondopowo chimanikidziro nzayo yauridze chi enda unoridza gitari fanike mafanzi acho ndo anotanga enda unoridza gitari ndo wakamboona macheso paakagulendo ndakaenda pastage ngeirase takaridza tese saka vanongoti vangoona izvo zvanzi enda chete unoridza zvinozosvika apa kuti une atadza kuti saka dhakwa ichi ndauya kunodhakwa ndakuya kunoridza magitari zvinowanakidza vakakuona kuenda pastage ukanobatana nevamwe vanee saka iwo pamwe ungoendeko kusina kuronga uda kunoridza wakatozvidzakira waenda kunofara zvako wokumanikidza saka iwe nekuda kufadzawo mafanzi ako ungoendawo pastage pepe ndopakuzoti raramba kubuda asi hapana here pashow yako iyo parakaramba kubuda gitari show yangu ini handifunge kudaro kana one day handifunge kudaro aditika zvese zvinongobuda zvakadaro zvinobuda umanzwa here papapala paNational FM aiwa vari kuita zvimwe zvavo vachizvirambira vega zvakanaka chose kana vachizvitaurira vega vachizvibudira pachena pa ndekuti zvekuvaisira mazwimukana ndo zvakaipa zviri kutaura navapapara please hatidi vanhu vanozvizviwedzera muri kuvanzwa vega hanzi inini kandinomwa handimwi kamwe kekudande kemasawu aiwa ndinomwa kamwe kanobikwa ndofunga ndo kanobikwa zviri nani kavanomwa kunokwaka kugrandeya ukiaura famu kunonzi kwachimuganga uko right papapara ndakambotaura namukoma Sten Piri Sten Ruziva ndikavabvunza kuti patingatisisa pa ndo pakambokwira girafu rawo papapara ndepapi damba refu rakavasvisa papiki rinonzi Huruva
kune album inonzi masimba toedzera pane track inonzi huruva tese tiri huruva iroro nyangwe in terms of my sales maalbums acho ese aitengesa but iroro rakanyanya iroro sezita rangu akapa minoti vangu vakazviona here pakuti masimba towedzera asanga akawedzerwa zveshuga masimba acho anga akawedzerwa. Right. Makafamba nawo imimi kusvika papi ende zvii zvazvakuitika kuzodzimara imimi mozoti ayo nokuti takazowanika kuti kumberi kwachoko makazongosiyana nawo isi either nekuda kwokuti imimi makazosiya basa here kana kuti pane pamakazomboramba muchifamba nawo. Kufamba kwandaita nawo yanga iri program yatakaita sekambani yekuti onaika vanhu ava kwavari kubva vanobva kudande tichitarisa dande totarisa Harare nana Bulawayo nedzimwe nzvimbo dzatoonawo munyika munomu kudande vanhu tingati zvazviri zvinyowani zvese zvavachada kuita zvaizove zvinyowani saka pakatsvagiwa munhu angagona kubatsira kuti rwendo rwavo rureruke ndokutanga kufamba kwandakaita navo ndakatotsigirwa nekambani kuti iwewe itodai tikuda kuti vakomana ava vasvike kure saka ndo basa randaita iroro. Toziva sisi kuti hapana patingati sisi vangabve kudande vangosvikira kustudio wodzokera kumba. Pane here imwe nzvimbo yamaikwanisa kusvikira wombogara then wozoita zvavanoita vachidzokera? Vakomana ava kazhinji ndaigara navo kumba, regai nditi ndaigara navo kumba kwangu vachitobikirwa namai najeho. chokwadi. So vakatombogara chaizvo kwete zvokuti vabva kumusha asi vachitogara kutova based ipo pangu pandaigara ipapo tichigara tese kwete zvongoti vashanya kubva kumusha kana kuti ndonguva dzimwe dzacho dzataita malive show tichiita zvese nzowani muchiitira kuti rwendo rwavo runge rwurenyore. Taiona kuti isusu kudande kure kuti zvinhu zviendeke tinoda tiri padhuze tiri pamwe chete. Asi tikatasesuka vakomana venjerama havana kunyanya kuita malive shows zvakanyanyisa chero tikarisa panguva yavanga vari papiki paipe muno mudhorobha hatina kunyanya kuona malive shows avo. Pada dzimwe dzenguva vaitira kumaoutskirts kazhinji taenda kuma-outskirts. Chikonzero chiri pakuti kana tichitarisa sungura music yesungura yayaka mungaiteerera kune mhando dzesungura saka ivo mhando yavo yavairova yayaka yanga iri mhando yekuti yakabata more kuma-out ndokwayanga yakabata too much asi mutauni yaidiwa zveshuwa asi taiona kuti fan base riri kunze ukoko rakanyanyisa tikauya mutauni ndo muri kunyanyoridza munhu wese futi so kunenge kwane competition maisa post apapo ndingari kuridza apo ndingari kuridza saka ukaenda kuma-autika unokwanisa kutora mapurazi 10 akatenderedza ese hakuna rimwe bhendi riripo vese vanhu vanonotandara ipapo kana kuno mamaini vese vanongoya ipapo kunotandara saka taichiona kuti pakumaketa papaya zviri nani izvozvo pane kuti titi handei mutauni tonoafurana nemamwe mabhendi 5 taitoona kuti tinokura beta nenzira idzodzo. Ndaive nzvimbo imwe yamungative muchirangarira kuti makamboenda uko kundofunga ndokwakune fanbase yakakura kwakune chaunga kana achitaura zvenjeramaka chaunga chaiwanikwa kwese kuda kwatikatotsvaga ndokwekuti kwakusina chaunga asi hobho nzvimbo dzese idzaiwa paradzai mesi nenjerama boys vanodiwa nanhasi ndinoimba vachikungodiwa. Kwavakatenderera muno muZimbabwe ndekupi? Tingati sisi vakasvika matimana ese here enyika kana kuti pane dzimwe nzvimbo dzamungati haidzi vanobvira vambosvika idzi? Nzvimbo dzatinobisa dzakati dzavasina kusvika tinobisa nzvimbo dzakaita sana Gwanda wana Bulawayo vanana Plumtree, Cholocho, Nkai,
Hwange neVic Falls. Kuna na matebelele ndikoko. Kumatebelele koko havana kunyanyofamba. Pane ere pamwe pavemboitawo ma joint shows nevamwewo vamwe vaimbi. Oh yes, ma-joint show vaita kakawanda. Ma-joint show aitiwa zvoshowa nana Leonard Jakata, nana Progi, nana Madzibaba, zvichidaro. Zvimwe zvamunoti mukomaseni zvinouraya bhendi chii? Chandakaona chinodzosera kumashure ndechekuti dai vemabhendi vapana mabasa, ninganda chakati vapana mabasa, kuchishaya anochienda achibvuta masimba futi kune vapuhwa mabasa vaya. Kana mati mimi ndiari kufamba achidai, regai aite sezvamareva okupaiwo feedback, ndadai, asi kwete kuti wapa munhu simba asi simba racho chiri kubvuta futi. Ndozvandoona zvimwe zvinovhiringa kumagitari nenhau yekunwira yakumagitari yakawandisa. Ndo imwe inoda kuti dai vanhu vacherechedza kuti pavanenge vachienda kumitambo yavo izvozvo zvoita zvishoma. Mazuva apindawo pakambokurumbira nhau yekuti iye umwe wavakomana wamaifamba naye Paradzai Messi, chikwata chenjerama boys, kwanzi kunwa doro, aita mukurumbira panyaya yemukombe. Tisingazive panguva yenyu mimi muinaye nhau yemukombe yanga iripo here kana kuti mama kanyanya kumudzvanya kuti aiwa irerekera kubasa? Ndingati pandaive nawo ndaiedza nepandogonawo kuti zviite zvishoma, kuti no ngatimbotange tapedza basa. Kana tapedza basa munhu unochikwanisawo kuita zvauri kuda kuita. Maimukwanisa sei mimi? Maimudza nemuromo here kana kuti yanga ichoti teki? Ndinovimba kuda ukama hwanga hwawepo ndo hwaikonzerawo kuti aigona kuteererawo kana ndataura. Ndo zvandingangofungira kuti ukama hwanga uripo unogona kuzokonzerawo kuti ndingataurawo rega nongonzwisisa. So imi makazofamba nawo kusvika papi? Ndakafamba nawo kusvika 2010 ndobva ndambomira, ndobva ndazomboita futi bichana muna 2012. Sei makambomira 2010? Pane nguva yandandotini ndiri kuda kuti nditewo zvimwe zvinhu. Ndakaona kuti pane saidi riri kufambawo rimwe richitisarirewo. Ka munhu aishanda kugirama so nokudaro ka vaishandidzana nawo vakomana ava vakamboshanda vakatanga nawo vakazovasiya papaya
vakomana akazoti zvinhu zvavo mandobva vashedza futi rekati nzoti zvakazofamba seiko vakufambidzana zvakare. No, vakomana vanga vachema futi kuti please tokumbira mumbodzoke zvinhu zvedu hazvisi kuita sei, hazvisi kufamba. Zvakatombodzikira ipapo. Zvakatombodzikira. But kudai inini panguva iyoyo zvandaida zvandenge ndodawo ndaiona senge hazvisi kunyatsofamba. Because ini pfungwa ndandanofunga dzekuti patawa apa ngatichipindawo mubusiness. Takudaita zvebasa chezvo. Apa ndichireva kuti ndaida kuti mari yatiri kuwana kuda toti right tawana mari yakati apa ngatitenge mafertilizer, tawana mari yakati apa ngatitenge mbeu. Panotangawo mukurima tikarima kana 20 hectares kana dzesoya nditika mari iyo tozogowanawo patinenge takuwa. Ndaiona zviri zvinhu zvinogona kuti bend tisanyanya kurembera kumagitari tiwanewo zvimwewo. Ndaidawo kuti tiite zvinhu zvinofadzawo mhuri, madzimai kana asara kumba mukati ndiri kuenda kubhendi kana vane zvavo zvasara nazvo zvokubata. Ndopandaishuwira, ndoyanga iri aim yangu kuti inini ndaakuda magitari kuti kana chinoridzaka inini mukadzi wangu ndomusiya vachidya masai handiti, kana achidawo poloni ubhekoni ototenga handiti, kwete kuti topinda magitari muya tochidzoka zvadai. Indaida magitari kuti munhu wese ngafare. Ndaiziva kuti vese vari mubhendi momo tine mhuri. Uku taita asi ngatichiendaika level 2 yakuti tiwedzere mari yemagitari kasangana neyebusiness we have more money. Ndopapane aim yangu chizoitira kuti kumberi ukuku zvinozotirerukira nyangwe tisikacharidza magitari kuda tozorega kuridza magitari ndanomombe 50 kana ndano 30 nema20 hectare tairima yesoya beans. Taida kuti tichiuyawo netumwe tumaprogram twakasiyana siyana. Taita tarima totenga zvimabhokisi kana ukatenga grocery 500 gore rese unotochova. Kana dziri sipa uchatengi futi, kana ari mafuta uchatengi, kana dziri shuga uchatengi futi, wakumentena pamuriwo apa nechinyi. Saka even murwendo rwako rwekunoridza ruyarira mudzimai anenge achifara, muri inenge ichifara. Zvese izvi zvabva magitari. So makatadza kuwirirana here apa? Handingati takatadza kuwirirana, asi pane zvaingovhiringa. Ndingati pane zvaingovhiringa, pfungwa dzinenge dziripo mutaurana da tidai but pakuzoimplementa apa ndo taizotadza kuimplementa. Asi ndinenge ndasvika chete kana kuditirwa uya maiwe. Asi ndinenge ndasvika chete kana kuditirwa uya maiwe. Asi ndinenge ndasvika chete.
saka chauya chauya vamwe vose chauya chauya Zikanzi neumwe baba para vari kumberi umali munhu mutema agara anotsvaga panokanga panokundikana munhu chete zvaanogona kashoma kuzvipembedza. Ndini mutsigiri wababa para inonzi Kushata Patrick Pakamupidza Greendale. Baba para tsanga tionai varume ikodzero dzenyu kundimhanyisa ndauya baba penyu tidzingeiwo tionai varume ikodzero dzenyu kundimhanyisa tiri mumino dzenyu ndifura atiri kupfuurira mberi ka tionai varume ikodzero nacho kachirongwa kaibhegre masasi chirongwa unoti ndakavose vati pakanhau tionai nguva zadzo pana 11 minutes past 10 ndo nhau dzekupedzisira pane Chalfem tosimudzira nacho chimuti tionai varume ikodzero dzenyu kundisiyade hapana mumwe mufana wake soparadza Messi anonzi Tsaona Katsande vomunzwaiwo achimbotiwo turudwe right. Ini ndinonzi Tsaona Riki Katsande. Ndakaberekwa mugore ra 1976 11 October. Ndiri munin'ina waparadza Messi. Vanhu vangagona kushamisikawo kuti sei uyo achinzi Messi ini ndichinzi Katsande. Nyaya iripo ndeyekuti takasiyana kwatakakurira chete. Mumwe akakurira kumusha kwamai ndosaka anese nemwe kuti Messi, asi tese tiri vamwe chete. Uriyo here kuti Messi muri vana kwaKatsande. Right. Ipapo panoda kuti ndinyatsojekesa vanhu vazive. Mukoma ana baba vake vakasiyana nevangu. Inini ndini kwaKatsande, inini ndini wekuvamba muri kwaKatsande, but uyu mukoma akakura tiri pamwe chete, tichikura tese pamwe chete, achichengetwa muri kwaKatsande. Saka veruzhinji ndo maziviro anosvita kuti mwana wekwaKatsande kuburikidza nokuti kubva ari mudiki svikawo akura munhu akatokura asingazive kwanga kuna baba vake chaivo nyakumubereka. Ini ndototiwo Mwari kudai vaitira nyasha nokuti zvavakuita pari zvinezvi vaisazviita kare. Ndaiziva kuti anga ari munhu anga ari serious patime yavaimanejwa naSteni Ruziva ari manager wavo kupendi, vanga vasina matambudziko anenge iwaya, but ndaona sokuti zvinhu zvainyanyisa kupinda muropa, but ndakutongoti Mwari ndaivabatsira nokuti chipo pai chekuridza magitare inini pachangu ndokutsikana kuti chiripo ende chakatipo chakasimba. Asi doro iroro neniwo ndinotoshungurudzika kuti kudai Mwari apindira nokuti zviri kumunetsa ona iye. Rinenge rakutomunetsa kurisiya zvechokwadi. Saka unofunza kuti Steni akasirei? Steni ndoona sokuti munhu akanyarara, saka ndakaona sokuti vanogona kunge vakakonana panyaya yekuti kushandidzana kwokuti mumwe anoonwa mumwe haano zvinogona kuita dambudziko. Zvaungatauriwe kuti iwe kubudikidza nebasa rao remagitare iri panga wasvika papiki paya zvawakakwanisa kubudirira muupenyu wavo ndezvipi zvamaona kuti aizvi zvinenge zvakwanisa kusimudzira mukoma wangu kumhuri kwedu? Mukoma vanga vasumuka zvandinonyatsoziva inini kana zvinozivikanwa nenyika yese, kunyanya kumuzarabani kwanga tigere vanhu vanozviziva. Munhu akakwanisa kunge chekutanga chaakaita ndechekuti akakwanisa kutengawo zvekushandisa zvake mainstruments akakwana, akapedza imomo akazadzawo danga sekuti kumusha akazadzawo danga rake nemombe, akakwanisa kutenga mota yake yerudzi rweMazda 323, akatenga kombi yeMitsubishi. Zvairatidza kuti upenyu hwanga akurarama panguva iyoyo hwanga wakufadza chero nesu tese bosi mumatambudziko. Taitoziva kuti tine wedu anotimiririra nokuti hapana pekuti zvinhu zvaizotiomera, asi nesuwo zvinototinetsawo kuti zvakazodonhawo sei. Imimi chii chamakatanga kuona kudona kwake? Matambudziko andakaonawo hangu inini ndakaona sokuti pakangoita nyaya yekuti vanga vakunyanya kuraradza panyaya yekudhakwa, ndo zvakakonzeresa kuti vamwe masponsa nevamwe mapromota vazoita sekuti vakati taramukei kwavari, nechikonzero chekuti munogona kuti maronga show kana kuti promota aronga show munhu wacho usitadza kubata nguva kana kutotadza kutoya zvachose, zvinoodza mwoyo munhu anenge aida kudini, anenge aida kusumudza. Saka ndo zvandakaona zvakanyanya kuzoita kuti vadzike but munhu anotokwanisa kuridza music semazivira ndozviita.
tinogona kutsvaga muroi pasina. Kazhinji kacho dzimwe dzenguva unoziva isisu makomboreda anowanzo kubva kune vabereki. Ameno munhu aicheukawo here kune vabereki? Kudivire kuno semaziro androita vanga vasina dambudziko. Mukoma munhu anga asingaomere zvokuti karo ndingatiwo chero amai vanga vane chekureva kuti akazonditi zvakati kana kuti akazotadza kundisorovherawo zvakati pane zvanga vachema handifutarisire kudaro. Asi ngotiwo zvakauyawo inini kana ndichizvitarisa handingati zvine mumwe munhu akazvikonzeresa, asi kuti ndogona kudzosera mhosva kwavari vari dzine chikonzero chekuti ini ndoona sokuti ivo ndovasina kunyatsozvipa nguva yekunyatsota serious nebasa ravo. Pamimanzi yawo kaunoti haiwa akainini ndo kanondiitira ndikapi? Ndinorangarira kuti mazuva avaita album ravo rechipiri ndaiendawo panga vari paresal ndaiwanzofarira kambo kanonzi Maradzi. Ndaiti kana vakuita ndaitofarira kuti kana vachiimba ndotokadairawo. Pepe kana ukataisa nyini nawe yaitaurwa pana Maradzi? Yanga ingori nyaya yekuyambira kuti isusu tiri vanhu vakakura vasina upenyu hwatingati hwakanaka, asi taikura tiri pamwe chete tichirarama upenyu. Saka inge iri nyaya yekuti vaida inge iri nyaya yekurayira zvikuru sei mhuri kuti tichenjerei kuti patanangana napapa togona kungoita mari, but mari inogona kuzoguma yatidini yatipesanisa. Saka anga munhu anowanzoimba hake mashoko ekurayira so bongo. Ndechipi chidzidzo chaungade kutiudza maringe neraramo yemukoma wako? Inini ndongoti advantage kwandiri nokuti inini ndiri kukwanisa kuti munhu ari mberi kwangu akaita mistake kana kuti akareswa pekufamba napo akareswa pekutsika, ini ndichionawo ndoita mukana wekuti handizodzokorera unotsika papi. Ininiwo ndakakwanisa kukundawo kuti inini handina kumbobvira ndakaita zvekunwa doro kana kuputa zvinodhaka kuburikidza nekuti ndizvo zvandaionawo. Saka zvinondidzidzisawo kuti upenyu ndiwe mwene wavo unofanira kuchenjerera, nokuti ukasauchenjerera unogona kungo Ndieka Tsaona Riki Katsande. Tsaona Katsande mukomana anoimba zvakare zvokutoti atori nematambarefu ake mairi, ende pandakataura naye ipapo aitoratidza kuti aiwaka ini handisi kudzora tsvimbo, ndiri kutouya zvakare nerimwe damba refu, garai makatarisira kumugwagwa ikokoka right. Ane damba refu rake munonzi Chadura rakafita papapara, kozota rimwe rakanzi hot cake rakakwapedza zvakare kaari ega. Nokudaro apaka ndoda kupai kanaka kubva padamba refu rakanziro Chadura kaiyeka Tsaona Katsande featuring Paradise. toshandura bhawa totitomwira kwamama ririko futi rinodhaka iko. Ndiyo Tsaona Katsande featuring papapara.
timbonzwa pano kuti pawakasiyana namukoma Steny Pepe zvakazoramba zvakadaro here? Asi pandakadzokera ipapa hakusi kuti zvinhu zvadzokera pazviri because vana Richi, vana Silas, vana Kefasi vese mubhendi vanga vasisimo. Right. Ipapo chii chakaita kuti the original Njerama ipatsanuke iparare sekuiziva kwamaita imimi? Sekuziva kwandaita chakaita kuti iparare ndechekuti vakomana sezvandarewa pekutanga kuti papane arrangement yekuti umwe nomwe anotora mari yake, asi nekufamba kwenguva vakazorumurwawo, pakazochibudawo mukuru akati no ndini mukuru, obviously andingawanawo a bigger share. Saka vakomana havana kuzviramba izvozvo, vakazvigashira. Asi kumashow uku vamwe vaizogunun'una vochitawo mamwe mademands anongocreata kakusawirirana. Muri kuona umwe anogona kuti ndandichifunga kunoona mukadzi wangu apa muri kuziva kuti mune show next week, handiti muchiti aiwa daitamira katambodaiti ndanzoti hazvina kumira mushe ndotofanira kuenda. Umuyo kuti ndikwereteseiwo mari apa kudawo mari hapana inenge yakasara pane yakagowana vanhu. Saka zvese izvozvo ndochiti twakachitanga kuva tumaproblem tunochisafesa tuchipinda, uyezve ndodavira kuti vanhu mukagarawo pane vamwe vanhu, kana muri muHarare munowadzana nevamwe vanoita zvamunoitawo vakawanda. Saka panochibudawo tumutaurwa nepfungwa dzimwe. Ndodavira kuti ndopakatanga kubudawo pfungwa dzimwe ipapo. Pakabva pabuda akatanga kubuda ndiani? Vakatanga kubuda akatanga ndiElwans. Ndo vandakatanga kuona Elwans achibva Elwans akabuda achinotanga chake chikwata kana kuti angonogara zvake. Kwete, Elwans akauya akati mukoma ndafunga kuenda kumusha. Ndatofunga kuenda kumusha, kanzi ndambozorora. Unokuzora sei? Tisapiki. Right. Pasina mazuva mairi ndopauya Richard naNorman. Kanzi mukoma tatati udzewo dambodzika kumusha. Indawo kanzi zvinhu zvacho hazotifambira mushe, saka tafunga kuita sei kumbodzokera. Kana zvaraiti tozouya. Mukuona manje. Imimi ari kuti kana zvaraiti tichazodzoka. Asi mama toona kare kuti pane zvisina kumira zvakanaka. Ndikuti akomana ndimaigara nawo. Zvazvisina kumira mushe because ndonguva yandasiya ini ndapajamba pa ndasiya. Saka papasina chinguva, murikuona, ndopawakatanga kuuya. Kwandati kuuya Elwans akatouya kuri kumba kwangu achibva kunyabhira ndokwavanga vapanguva iyo kuna baba wapara. Elwans ndobva akanzi mukoma wati kaka parright, kana wafunga hako kuti chi wakuda kumbodzokera kupi handingakwanise kukumisa ndokuvaende, and then 2 days pasina 2 days ndopandati pakazoterana vamwe pakazotera vamwe. Kurova kuti mukomana akabva asara angozvimirira rega panguva iyoyo. Unoti werhythm akabva, webhasi akabva, unotombomira kuita mashow. Ende panguva iyoyo ndo
vazhinji vanofungidzira kuti para ibhachura ka para munhu anotori nemhuri yake ende zvakatorongeka. Njaimunza timbotaurana panapa nemadzimai apara timbonzwa kuti zvakasangana kupi. Nzwa ikazita kacho. Ndonzi Patricia Kapadza. Makaberekwa gore ripi kupi? 1973 Mondarwe. Aiwa zvinofadza chose. Right. Paradzai Mes makasangana naye rini kupi gore ripi? 1990 muna May kurumandarwe. Pachimandarwe. Kaitano. Akaona umwe ndiani akatanga kuona umwe. Ipapo manje panonetsa. Kuti akatanga kuona umwe ndiani tongoti takangoonana. Ndozviripo. Azviite pandita wana ndanga kuona. Aiwa, tandiri pamwe chete agara village imwe chete. Maigara village imwe chete. Para ikoko aigara nani? Aigara na mama wake. Iwe muchigara nevabereki venyu? Aiwa zvinofadza chose mai Messi. Inokudaro pamakawanana ipapo makaramba muchigara udarweni koko kandi makazochinja nzvimbo? Takaramba tichigara udarweni koko bva tazobuda koko kusvika tauya kunoko. Mauya kunoko makanogara kupi? Takatanga mbogara mugirende tikazobuda kuenda kuyaora. Imimi pamakasangana naye anga kutoita kare zvemagitare kandi pane rimwe basa raaita? Anga asina basa raaita, anga asati atanga ta zvemagitare. Asi kuziva kuti anogona kuridza gitare maizviziva? Hongu ndaizviziva kuti aigona kuridza. Amazvizira kupi munhu wamamusakati maugara naye? Ndaiona achibata tumagitare tumwe tuyotu twaingobata waivesa egani. Kuri kumusha kudarweni ikoko? Saka zvemagitare zvakazotangira kuti munyatsokuona kuti munhu atoi serious zvakutofamba zvakatangira papi mumaziviro enyu mimi? Akatanga muna 2000 ndipo ndakaona kuti munhu atokwanisa kutoridzawo achiuyawo achizonotsikisawo album yake kutanga muri muna 2000 ndipo ndakaona kuti munhu anogona kuridza magitare. Saka mimi pamamakuona kuti maamudzimai womuimbi ane mukurumbira makazvitambira sei? Ndakazvitambira zvakanakawo kuti ibasa riri raitiwo. Mama kutovhairaka? Kunikati kundaitadza nekuvhaira zvangu ndakuzati ndani murume muimbi zvangu. Aiwa zvinofadza chose. Saka imimi mune here chekuita pabasa rawo pakuvabatsira nekuwasimudzirawo? Ini ndikati pane chekuita pabasa rawo changu ina handina chandokwanisa kuita. Changu ndongokwanisa kuti kana vakutoona sindiri kubuda kuenda kubasa ndokwanisa kuvachambachadza unoko ainawo nokuvagadzira rwendo rwakuti vafambawo zvakanaka. Ivo pakunyora nziyo dzavo pakuita basa rawo vanozvifambisa sei, vanoita sei? Vanongonyora here vari mumba imomo kandi vanongoerekana vakungoimba here kana kuti vanotogara pasi vototanga kutonyora voti handidi munhu kuno? Vanotogara pasi utobotanga wambofamba-fambawo zvavo. Kana wafamba maanenge achiona zvaanenge achiona nokunzwa ndipo anozotanga manje otangaita sei kunyora nziyo dzake ipapo. Panguva yanenge achinyora nziyo apadikane chi kana mwana padhuze kana newe munhu mukuru chitanoisi ipapo ndobva watonzi buda ipapo. Tingati here imimi pane kambo kamunoziva kane chiitiko chakamboitika mukati ndakaona zvakaitika kwakati asi ndikazoona kaya kambo? Ina apa ndingade kunyepa kuti pane chandiruziva panziyo dzavo dzese. Handina zvandakaisa mumusoro mangu. Zvese zvavanoimba zvizvo hamutomboziva kuti zvinobva kupi? Handitombozviziva ini, ndongona munhu angonyora chete. Saka imimi munongoti zvabuda? Kunikadi muridzi ndaari kuziva kuti azviwana sei. Asi nziyo yacho kana yazobuda pane here paanomboya achimbokuudzai kuti adzimai onai ndiro yandabuda kana kuti munozongoinzwirawo paredhiyo? Vanotoya nadzo kana dzichinge dzabuda kuti ndo yandakanotsikisai tongotambira zvakanaka kuti vanga maita basa. Ainwa here doro makasangana naye mama? Aiwa ngasinganwe. Saka zviwawa zvakatangira papi? Akatanga muna 2003 ndipo akatanga kuno. Chii chachaitika? Ndisingazivi pakufamba kwaita achiendawo marainiwo mune vamwe muvhireji uri vamwe pamwe papo ndipo akaona shamwari dzakaumbawo chi adoro.
ndimatangira zvakaita. Ko imimi hamuna kumbotsiura here kuti kuone baba mwana izvi zviri kubva nepi? Pano chinotsiurika kuti chiita sei? Regera. Chiri umwe hachiti sei? Hachitsiuriki. Nekuti zvinenge zviri mumwoyo make munhu. Asi katika munhu anga agara asinganwi doro ka akazotangira papa yamaugara mese mimi pamimi mtima imushungurudza ndobva ati arega ndidzinge stress ndimwe doro. Aiwa kana tasingamboshungurudza munhu taitogara zvakanaka stereki. Saka paakazotanga kunwa doro kugara zvakanaka kwakawedzerere kana kuti ndipo makatanga kuona pakatochinja upenyu pachi papo. Toona kuti zvinhu zvakutoshanduka, matambudziko yakuita sei yakutowanda. Kuti uchiti uchadhimanda mari yemwana wechikoro, kuti mwana mari yechikoro haichawanika, munhu akuwandira kupi? Kudoro. Mari yese yakuenda pai? Kudoro. Saka ndopakatanga kuwanika matambudziko ipapo. Wakomana. Saka pangazoita mukurumbira akuimba kamari kanenge kakuti dzokei vakaitawo kana mashozi. Mari yakatadzira kuendesa vana kuchikoro. Ipapa vanotinetsei nokuti kuti nditi paiwanika mari yekuti aikwanisa kuendesa vana vake kuchikoro. Zhinji yanga iri mari yedoro. Zvokuti aiti kana akauya nemari yake so kuti nhasi auya nemari yauya nayo. Aikuratidza kuti mari yangu iyi kana ukaitarisa pamwe svika $50 kana kuti $60. Nguva yaanokutambidza chikuti kungotenderera achidzoka nobva kuti ndipo $5. Saka kuti uchibvisa kuti rege ndibvise mari watotsvaga chii? Watotsvaga mhirizhonga pachivanzi, bongozozo ratomuka. Makutodzingirana panguva yachiyo kuti ndipe mari yanga usounishanda. Ko imimi pano kutambidza ipepe mukamudza kuti mari yaenda toenda unotenga chikafu chevana. Anodza kuti yangu ndoda kutenga chikafu chevana, chikafu chokudya pano here, kweiwo yako yakushandira kubati iri kushanda chii, iri kutenga chii. Saka ndinonokuramwawo handidi kunetswa nemari yemwe munhu, zvinani ndidya yangu yandiri kushandira. Panguva anongoti ndipe mari yangu ndobva ndatora mari yake sindobva ndaita sei? Ndomutambidza ndomudza kuti ndodya yangu yandiri kushanda. Batika imimi mamupa yese aendako paanozodzoka anodzoka ainayo here nekuti imimi muchada kubika sadza? Anenge asina, anenge atopedza isi mari yake. Sadza ramobika momusira? Ndinosiya. Mwari ndaanoziva chokuita naye. Saka imimi makatozvi ramwe mukatipita ngosiya zvakadaro? Upeta ngosiyana nazvo. Iye achitawo zvake ndichitawo chii? Ndichitawo zvangu ndichiendawo kubasa. Panguva yandinowanawo mari kuti vana vangu vakwanise kudya, kuti nditengera vana vangu mabhuku. Musi wandienda wana mari ndotengera vana vangu mabhuku, vana vangu egona kuenda kupi? Kuchikoro. Kuti ndichibvunza kuti yako mari iri kupi? Ndikutoona kuti ndichite zvitsvagira miedzo mukuru pachivanze, zvinandingosiyana naye kuti Mwari ndo anopindira pazviri. Asi mimi kuwanana kwenyu kwamakaita mimi, kuna nabamunini, kuna natete, kuna nasekuru, makambowapirawo here kuti raramira tiri kuita iyi panyaya dzechikafu mumba kuchengeta vana dzinenge dziri kunetsa, hamuna kubvira mbosvitsa nyayo? Kana ukatosvitsa sei papa tomboti akadhakwa zvake, ndinofonera mama vake kumusha kuti ndozviri kuita mwana wenyu kunuku. Amai chanonzi nguva dzokutombonditi madi kungosiyana nazvo, nyange kandada akadya mari yake siyanai naye. Sezvemunhu mukangotanga kutaudzana naye motanga kungodzingidzwa ndimba chivanze muchitukirwa ndimi. Handichazoti chii chiri kuitika pari, ingosiyanai nazvo. Imimi kana maona kuda kugara upenyu mega wengoita chimichira sei? Muchinogarawo mutsvaga yenyu wembe kuti munogarawo seno zvangu kuti ndichiti ndoibudawo pachivanze ndirogara pangu semunhu wandaberekerana naye, zvinobva zvandiremerawo. Ndibona kuti ngetingogarawo, Mwari ndiachapindirawo pazviri. Kana tichafa tiri pamwe chete, kana tichasiyana, Mwari ndanenge azvitarira panguva yacho iyoyo. Amaipara masvitsa nyaya kuna amwene venyu, amwene venyu okuudza imi kuti panzvimbo yekuti agadzirise nyaya woshedzera kuti mimi kana maona mazvikoniwa tsvagai penyu pekugara. Vatonetawo nazvo kuti vatsiure vaneta naye, kuti vachinyatsonzwisisa kuti ari normal here kana kuti kwakurwara here, havachanyatsoziva. Ndipo vanozosvika kuti kana maona zvashupa ini amai vake ndaitawo sei? Ndaneta nazvo, kana kuti ndichitsurawo ndaneta napara. Zvamunenge mangofunga wepapo ndozvamunofanira ngodi kungoita usaudze chinhu wani chete. Saka pane here pamakambogara pasi
iye ari apa imi muri apa amai vari apa achitaura naye kakawanda tichigara pamwe chete naamai vachimutsura. Anenge achiti chie paanenge achikutswa panguva yanenge achikutswa? Panguva yanotsura naamai kanongoti amai ndazvinzwa ndichazviita futi. Saka amai anongoti aiwa semunhu ndatsura ita sei ateerera. Vachingobuda vachipinda kana kuti kupinda mukomba vachidzokera kwavanogara amai kumusha. Unosisira wafunda mashoti amai pamakangosimuka pai wesi. Pakushanda kwake kwese zvatingati ndo zvapunduka kuburikidza nebasa rake remagitari ndezvipi? Panguva yakaitawo mari chakandiratidza kuti takashandukawo panguva yachoyo. Takamboitawo danga remombe, takambotenga mombe dzeitosvika kuma15 iwo. Tikatoona kuti aiwa tatowo vanhuwo pari zvinowo ndozvandoto takashandukawo panguva yachoyo yandakaonawo iyo. Ko mombe idzi dzakazoita sei? Mombe idzi dzimwe takatengesa dzimwe dzikapera kufa nechirwere dzikabva dzatongoparara mombe. Kuye simbi dzebasa mainstruments anga anawo here pamanguva yanga akutenga mombe? Mainstrument anga atenga anga anayo kana ipo pandoti anayo ndingati yakaparara yaripo zvayo. Aripo yese here kana kuti? Aiwa yaripo yese. Yamwe ndo yakangofayo maspika mahombe ndo yakangofa zvayo yadangogadziriwa. Ko akamboita motikari yake traki yatakura mainstruments nemotikari yake diki makazvisa kupi? Izvo zvinosikana nemuridzi wazvo izvo ndiyangatoziva kuti akazvisa kupi muridzi. Aiwa kamaipara handiti mudziyo mumba tinoronga tiri pamwe. Aiwa panguva yachiyoyoka kana uine vakadzi uine 2-3 pamwe waronga nemukadzi mudiki akudza titengesa tidye mari pamwe pane zvaitika hatina chakati unoteerera pfungwa dzemukadzi mudiki. Saka ndozvakaitika panguva yachiyo handidi kuti ngatiweni pakatengesa motikari handiri paiwo ndandisipo. Ini yatochengeta makeyemoti asi ndakazongoona munhu ako achiti peochi makeyemoti ndikasvika munhu ndikamutambidza makeyemoti vakazofonera achiti munhu yaunda kudza tumpe makeye mpe makeye ndakatengesa mota iwe. Yakati yazotorwa nemunhu atenga mota? Asi mama kutodhiraivhawo? Aiwa indangochengetawo sechimudziyo uri paomba. Ko makadii kuti mimi ndoda kudhiraivhawo mota? Vamwe vakadzi vanodhiraivha mota? Munhu aidzidzisa manje wokuti akudzidzisa kuti dhiraivha mota ndipambasina. Nokuti pane nguva yakamboenda dhiraivha akainzi Njanji aiva neshungu dzokuti handidzidzisa kudhiraivha mota asi kuti ivo manje vaita sei vairamba kuti hazviiti. Ine ndava iyi hanzi aiva zvinokonzeresa pai iyo bongozozo paomba nevamwe vakadzi saka hazviiti kuti ungadzidzisawo dhiraivha motikari aiva zviiti. Ndokadzidzisa kamotikari vamwe wese ndozovadzidzisawo imimi maiguru ndimaizodzidzisa kana mainini kuti asikana mota yedu inayo. Zvakatokona izvo. Asi midai makadzidzira motikari maitadza kudzidzisa vana mainini? Aiwa ndavadzidzisa kutovadzidzisa. Aiwa maipara anoratidza munhu akasununguka chose havana kana kutsinye vanonyatsokunzwika kana matauriro avo. Right, reketi vanzwisisi kuti saka ivo vaigarisana sei pabarika nevamwe vavo? Taigara musha. Zvinhu zvenyu muchirongira pamwe chete? Mumwe nomwe aita mazvake umwe airongo zvake wekumba kwake umwe achito zvekumba kwake nokuti asikagare ruvanzi rimwe chete taigara maruvanzi akasiyana. Asi sabhuku vaienzanisa here pakutenga zvinhu zvazvinhu magariro enyu mumba? Aiwa zvanga zviri zvimwe chete zvanga zvisina kunyatosiyana zvazvino zvasinganyasiyana. Maizoona sei kuti zvasina kunyasiyana nekuti uyo kana achiita tuntu wake ukanoitira ikoko? Aiwa ndaiona hangu pakutenga girosari kana achinge atengawo girosari aona mari musi iwoyo zvinhu zvaisvikira kumba kwangu mumwe nomwe achitora zvinhu zvake kumba kwangu ini ndii ndaigova panguva yachiwe. Handiti nyaya yebarika inonetsera kuti mazuva ekurara yaya kumwe kunowanda mazuva akawanda. Aiwa pakuti kuwanda kwemazuva kwangu sina iyo pakuna kwaiwanza mazuva kwahosi kandi kofana kuwanda mazuva. Aiwa hakuna kunonzi kwahosi tiri vanhu vamwe chete one day tese tichingodaro. Kubikawo zvakare chikafu mapureti aiwe ari matatu rekaunti kwandiri kunorara ndokwandiri kwaari kunorara ikoko ndokwakunodya chikafu. Saka akagarika uyo ainyatsogona kuenzanisa barika uyo aigona ka
pakuenza zvakaigona ipapo. Aiwa, chokwadi zvakana vazvipupurira ipimi chete. Aiwa, zvinofadza. Saka vakazoenda sei madzimai? Imi pakuenda kwani ndikati ndiruzoona zvingatova neruzo nomurume achiona nokuti ndianoziva kuenda kwakaita chi. Aiwa, vakadzi vake. Imimi ndimi maigarisana. Zvamunoziva imimi. Uyu wechitu akaenda sei? Akauya mashure menyu. Pakuenda kwavakaita vadzimai nokuti akatanga kuenda ndeupi? Tesitata muno muGrendel. Ini ndichigarawo kuno Grendel. Ivo vakambotanga kugara kuno. Ndobva wabuda ndobva waenda kupi? Kumusha. Saka pakuenda kwavakaitawo kumusha ikoko handinauziva kuti kumusha ikoko chii chakazoitika pakumusha ikoko kuti vazoita sei vaendewo vabva vasiyana napara. Ipo handisi kuziva kuti zvakafambisana sei. Maiguru, pane pandakataura namukoma Para wakataura zvekuti wakambotora munin'ina wemudzimai wavo wakaita naye mwana. Zvakaitika izvo? Zvakaitika. Anonzi anoni? Mudzimai wacho? Rute. Rute? Wakaita vana vanganiko? 1. Anga ari wemukadzi upi apa? Wepakati here kana kuti wekupedzisira? Anga ari wekupedzisira. Izvi zvakaitika. Asi vaigara vese vaichengetwa vese? Hataichengetwa tese pamwe chete, taigara naye pamwe chete. Namainini vavo? Saka chii chakaitika? Dambudziko ndopa munin'ina wangu ndovanditora padambudziko ipapo. Handingati murume ane dambudziko chete. Panguva yaakachoka gumbo. Akachoka gumbo ndiani? Mainini? Takandogara 2 months tiri pakaranda naye, tiri pamwe chete nababa. Kugumbo ranga chikwane? Munhu akangodonha zvakangetowa apa pachivanze apa pasina chinhu. Saka rakabva rachoka nepapi? Nepachinji ndobva rakatobva ratochokera futi. Saka takanogara 2 months tiri mukaranda. Tagara 2 months tiri mukaranda. Baba tinawo. Yakwana nguva yekuti tichibuda muchipatara. Mwangu ndobva aina asikaenda kumba. Ndikunowarira kumba kuna amai nababa. Murume haana kupikisa. Saka taimusiya tese aende anorwarira ikoko. Saka panguva yaakaenda murume anga ari kuno ndobva anogara kupi? Kumusha kuna amai nababa. Tisingaziva kuti mabi edu kwaanga achienda uko angatova nerimwe dhiri rainaro, anga achitodanana nani nababa mukuru. Aiva ari mukoma wasisi akandisiyira wenini. Sisi vakashaya. Bamukuru wenyu mimi? Angaudana naiwo mainini? Angaudana naamai nini. Isu tichiti munhu ari kuna amai ari kupepawo chi urwere. Iye munhu akutotsikisawo dzake ikoko. Kusvika azoenda kunani? Kuna bamukuru ikoko ndokwaariona nhasi. Akabva atozotorwa neye? Akabva atorwa nabamukuru vavo. Chisi wenyu mimi havasiko vakashaya? Sisi wangu vakashaya. Saka iye ndokwaari kutogareko? Ndokwaari kutogara ikoko. Right. Uyu adzoka kunoku manje? Uyu adzokawo kuno murume kuti achienda kunotora mudzimai wake. Zvakabva zvamuomera akabva afonwa nate zvakuti ndakubatira chikomba uya kupi kuno. Vakangoenda vakangoti aiwa ndichanodza hama dzangu kuti ndozviri uku. Akabva angosiyamwa akangoda achiti ndichaudza hama dzangu svika nanhasi. Saka amai nini vaye ndovaigara mamwina avo kuno kumba? Munin'ina wangu ndaichengeta nandinaye. Saka vakazoita se ndopanguva yakazochoka gumbo vachizienda. Ndobvira kuti uyu paakabva achienda uko amai nini ava vokuzotorwa ava vokuzomitiswa ava? Aiwa, havana kumitiswa amai nini, vanga vakatowirirana. Hakusi kuti minisita wangu vakatowirirana panguva iyoyo. Vanga vakawirirana? Asi vanga vakawirirana zvisingazikana nei? Zvanga ndisingazowe inini. Anga ari munin'ina wenyu here kana kuti anga ari munin'ina wamai nini? Munin'ina wangu inini mwana wamai vangu nababa vangu. Ndiyo akapa pamuviri? Saka kune mwana mumwe chete koko? Anonzani mwana? Pasi dzake ndari kangaro. Asi akura sei? Aika akamhandara. Muri kuchengeta here mwana? Mwana ndochengeta zvokuti kana ndikatoenda kumushini kunoona kuti mwana ari sei. Saka pazvakaitika ipapo makabva maita sei? Makabva muti aiwa ndiraudzingidza mwana kuti ndimudzingidze kuti buda handina. Ndakamuti aiwa uya zvinodiwa nevabereki iye achabvisa. Showawo pajira kuti gumbezi zvaidiwa kumba kwedu. Ndakamudza kuti bvisa, akabvisawo. Yari mamitazi akachajwa ijira isi akaita sei? Akatenga akavapa. Ndikati hauna kwaunoenda tigare pano. Asi kungotowo zvakangoitikawo panguva yacho yaakachoka gumbo mani. Ndozvakazoita kuti tizongosiyanawo naye. Ndiyo kuchoka gumbo?
Mepara ina nsinyatsunzisa zvakanaka. Kuchikoka gumbo anga ari munin'ina wenyu mimi? Munin'ina wangu. Gotweromba medu. Ndo rakachuka gumbo rachona ndanga ari mukadzi wapara wachona. Ari wenumber 4. Alright. Saka kuchibvuma kuti akaita vakadzi 4 kwete 3. Apa ndobvuma. So kura kuti kuchikoka wakazoita gumbo ndokubva kwakazoita. Ndokuzobuda kwakaita parwana. Achizoenda kwaunogara nabankuru wenyu. Nabankuru. Dzakatorerwa para. Nekuti dzawandirwa. Ndikati mbodzinzwa idzo. Vanhu kana vamitisana vanokurora. Because ungaverenga uchitikurora vanhu vamitisana iya. But hakuna mwana eri kwameni. Ndandakanganwa kune umwe mwana wane. Ungokanganwa. Anoziyaru. Anoziyaru. Charity. Musikana futi. Musikana. So kura kuti wasikana wako wese wangani wana wasikana? Wasikana. 5. Kuzati boys. Boys 4 plus 3. 7 boys. Iwo kana chiti kumitisana akusi kuroora. Ukureva here kuti maiguru wangu pavakazvinzwa nyaya vakaitambira sei? Ndosaka nhasi tisiri tese. Because vakaonawo zvisingaite kana vabereki vacho zvakatonetsa kuti zviitike zvikasvika pakutosiyana. Ukureva kuti anga ari munin'ina wamaiguru avo vakaenda varipo. Ava varipo. Saka alright. Saka nyaya yacho yakambotaurika yakanetsa. Zvokutoti maiguru avo vakagumisira kuti apeta munin'ina aenda. Asi ndimi yachengeta mainini. Makambowachengeta? Vakambouya vakagara mumba. Saka wapesanisa mhuri kayo? Hadzina hadzopesana. Dzakapesana nekuti mainini havachaonani kana maiguru? Vanoonana. Vanoonana? Aiwa, zvinoitika ka mukurarama izvozvo. Pane nguva yandakambonza kuti paradzai mesi paipa wati wakanetsana namudhara kunyabhira wakakupwanyira motikari yako. Wakanetsana namudhara katsandi. Ndonyaya yandakuti handisuda kukurukura kuti ndakabva sei kukuya zvechichi. Paipa ndambokurambira kuti paipa handisuda kutaura nezvazvo. Zvawaramba kuda kutaura nezvazvo ndezvegirama. Kuti girama yakati yakakutengera yakakuunzira material yekuti tikuakire musha. Ukaita handisuda kutaura nezvazvo izvozvo. Okay. Saka izvo zvamudhara izvo hausuda kutaura nezvazvo. Namudhara kazandati naonetsana. Ngoti chete vanhu vanofungidzira kuti takanetsana. Asi pane zvakaitika zvemhuri zvokuti ndatisatsikidzana. Alright. Asi ndinoimba makazogadzirisana. Futi ndavachai kusatsikidzana yanga isiri kuna mudhara kazana. Ndisachiti vanhu vanonyepa. Yanga iri chifuraya kubva kuna inini pakati pangu namai vangu. Kwete kunani? Kwete kuchizvitaura mai. Kwete kuna baba. Kuna baba. Asi namai makazogadzirisana here. Zvakagadzirisana. Vazukuru vari kuenda, muroora ari kuenda, makutsikitsana makufambidzana zvakanaka. Nekuti ndo mushonga mukuru chete chete. Ukaona zvinoitika mukurarama vanhu tinopesana muchivhiringidzana muchiita sei, asi munozosvika panguva yekuti munogara pasi mugadzirisana. Mashoko anenge aitaurwa futi nevanhu, unozwa vanhu vanenge senge vakuzongodzibatanidza nyaya idzi. Ndosaka mukona paradza yachizodai, ndosaka muchiona paradza yachizodai nekuda kwokuti amai vake yacho havana kuwirana nawo so. Saka at least kana uchitaurayo kuti aiwa makazokwanisa kugara pasi mese mukapedzerana, vanhu vari kufambidzana, vazukuru vachienda kwaiwa, tinozvikudza chose.
ndakazombonzwisisa kuti mudhara ava kuenda kuchechi zvakaitika here izvi nongondi pane munhu waifamba naye ainzi Alfred Juice akaenda kuri kuchechi kwamadzibaba Musi kwamachipisa akangwa kuti mudhara ngatimboendewo papi apa saka panguva yavakaendawo ipapo pane tsananguro dzavo dzavakapuwa dzavakashandira panguva cheyoyo sini ndandisipo zvangu handidi kudzinyika vakanoisipuwa tsananguro dzavakapuwa panguva cheyoyo kusvika vati madzimai ngatimboitawo sei ngatimboendewo kuchechi taitombokuti dzimwe nguva taitombokwirawo makombi kubva kuno kunopindira ku chinobata tiri kuHarare koko chinobatawo Sabata taenda iri Sandi tichinonoshandirwawo tiri koko tichirara tichizodzokawo kuno kuiri Mandi ndo paningati takaona zvangu kana kutombotofambei nawo tichienda kuchecha chitaiwo ine Dorani changu akatomboita 3 weeks vasinganwa vainwa masupa vachiti rekachasira ndisikurida ndikudawo kunwawo masupa vachingoto pa 3 weeks idzo dzadarika vakabva vatotanga kutora remvura riyero vakutotanga kutomwa remvura achiti ndaida kuona kuti pfungwa dzenyu dziri papi dzani manje dzangu ine ndo dzaida kuona kuti dziri papi aida kuona kuti pfungwa dzenyu dziri papi mai mangu kutofara zvekuti ndiri kufara kuti aiwa munhu waita sei washanduka ndaida kuona kuti pfungwa dzenyu dziri papi kosei achifarira kuda kumwa Kachasa nanzi Kachasa akadye mari yakawanda nokuti ndikawana dhora ndotenga bhodhoro rombe ndikanwera ndobva ndati kudhakwa handisi kuramba chingotenga doro so ko panga achinwa masupa pepe maiona zvii zvaishanduka painwa masupa ndaingoona kuti kana bongosozomba mamusina taigara tiri vanhu taitogara tichitowirira nawo zvakanaka-nakawo mushemushewo pakazongotanga kumwa Kachasa akaiwa kuwirirana kwacho kunotonetsa so kureva kuti nanhasi uno ari kungoendera mberi nako Kachasa aiwa Kachasa ari kutoenderera mberi kana mamona parodhi anga akatodhakwa nako paipa anga achibva kunomwa kupi anga achibva kunomwa kwachingana asi akawanikwa here pakiaura kanowanika hobho asi kuti vanhu vomukiaura manje anomunyima wanomunyima wanomunyimire pamuromo pake akadhakwa adoroke akadhakwa anonoke kutukirira vanhu vachiva padoro vachivawo navo akangova ndikweretese akangoramba chete zvatotanga ipapo angada tokwereta Kachasa ikapo anenge ada tokwereta Kachasa kwe anogoda kukwereta sei imi asi mune mamunyima mari aiwa ine handipe mari kutotora mari angu tombuti yena nongusa Kachasa aiwa handiti zvina ndotenga shuga vanangu vadya pauti ndipe munhu aindononwa ndiro achizodzoka chida sadza aiwa handiti saka iye muarea imomo vanhu vachikuti nhaipara iwewo zita rako iri zita rehombe zvavo ndizvauri chatazviite iwo vanhu vanenge vanotsvaga kutotukiwa ivavo vakatongotsura achitatsvaga kutukiwa anotuka amaiwei ndakanzwa munhu achita nzi anotuka zvinonyadzisira amaiwei vanotuka aya asi chinofadza ndechekuti imimi muri kukwanisa kugara naye kurarama naye aiwa indajaira zvapinda muropa aiwaka emaipara tingajaira namo iri namo inojairika namo inojairika ndakatoudzwa nemwe zvikanzi para anoda kutuka zvemubhurugwa ine ndidzoke kuna mukoma Steni mambwedza zvese izvi maona zvaramba makazombofungawo kuita se ndinorangarira igore rapera ndakataura nomwe mufundisi ndakati mufundisi imimi muri wakuru wezvomweya ndina bhururu wangu anoda kuti tizoenda mumbotaurawo naye timboonesana imi muripo mungataurawo somufundisi ndinodavira kuti pane patinogona kusvika wakandiimbisa zveshuwa kanzi no tondwari kana ari para umwe wangu yawe tobva musha kumwe kwese tobva musha kumwe chete takura tese saka
ipapo handombobudi ndikatoenda ndikatopedzerana problem yake ndoiziva handotoiziva kupfuura iwe ndikati ano hapana problem ndanangoti ndingotsanangura saka pakuzovabvunza kanza mufundisi ndipe update zvikanzi ndakatoenda ndakaona naye ndakambasutu saka dhondo ari zviri under control. Alright. Pandachibvunza futi pane 1 month manje mufundisi akati no indombonotaura na mufundisi ningi uone kuti ungaenda nawe remumbotaure naningi vambomuonesa upenyu munashe muona tozvakazondudza mufundisi asi haana kuzondipa chikonzero chekuti kozvati adhondo zvese ndikuziva ndikuita seisi under control haana kuzondudza kuti zvazogurumuka control ne mukupona mai asi azotondiriferya kuno mumwe mufundisi kuti inotaura namufundisi ningi omboenda nawo kuda kumuparidzirawo Jehovha vodini motangira ipapo nekuimbisa kwaanga aita iye nekuzodududza kwaakazoita kureva kuti zvarema kwazvitadza kana akunoturira kune kushaya nguva here kana kuti handingade kuti nditi kuda wati haana mari amen muziva zvemazuva dzimwe nguva kana usina mari kuti zvinonetsa saka handichaziva asi handisi kumuti mufundisi angashida mari asi ndikuti handichaziva kuti chachirichi because uimbiso yangairi kuti zvinofamba musha mukupaona because vafundiswa aya chandowadira ndechekuti vanoziva upenyu neimwe nzira yatogona kuva tisingazivi. Amaipara namwene wenyu mimi ukama wenyu wakamira sei? Ave namwene wangu ndowirirana nawo. Amuna kana dambudziko. Aiwa handina kana dambudziko. Roti kana kutoti nhasi izvo zvino ndiri kusumuka panapa kuenda kuna amwene vangu. Aiwa handina dambudziko naamwene wangu kana chipovero naamwene wangu handina zvangu. Zvototi handine mwana anga ari koko. Aitogara ndakatonomutora muna January ndichimuendesa kuchikoro kunuku. Vachitonditi yamuti mwana aende kupi? Aende kuchikoro. Saka aiwa namwene wangu handina chipomerwa nawo handidi kunyepa. Pavaigara kumuzarabani maigara mese kumuzarabani? Taigara tese pamwe chete. Imimi pamakamati mimi makasangana kuDarwin ndobva mauya kuno kumamauya paKiaura ko kumuzarabani makaenda nguva ipi? Vakatanga kugara kuKaitano kuDarwin ndobva vatama kubva paKaitano ndobva vaenda Muzarabani vanogara Muzarabani isi sandiri chigara Kaitano para ndobva abuda paKaitano ndobva anogara kudhuze naamai vake kuMuzarabani ndobva tambonogarawo navo ikoko ndobva tabuda kubva kupi vakatanga kubuda ndingati vakatanga kubuda ndaamai nababa ndo vakatanga kubuda uku musha Muzarabani vachigara madziva ndobva tazoteerawo isisi para kugara kuno kuGrendale ndobva tazongoteerawo zvedu isisi kuya kunoku ndobva tazogara takuno kuGrendale kunoku soti tibude muGrendale tende Kiaura kwenda ngotama so asi maitsvaga nzvimbo yenyu mega. Pane zvakaitika panguva chekuti tingobudawo kumusha ikoko semunhu anga ane vakadzi vakawanda saka kwangu kutotiwo pamwe tikati sudukei kutora vakadzi kungaite kushoma. Vakadzi vakambotora vakasvika panhamba ngani? Aiwa handingati vakawanda stake vakadzi vakatora 2. Mukadzi wokutanga akasvika imi muine vanangu mamwe ane vanangu ngani? Pakasvika mukadzi wokutanga ndandine 5. Mamwe ne 5. Mudzimai akauya sei? Pamawiri akaita mudzimai handingazvikwanisa kuzitsanangudza ipapo nokuti hei pakaoma. Ichi chakaitika maipara nokuti kutaura kwamuita ikoko mune muchitotidzidzisawo nesuwo kuti no kana kuri kuroora hakusiri kwematorora aunoita sekuti vanhu munowirirana kuti chamandoda kutora mukadzi uyu. Amaingaita zvezvechihure ndozvavakaita ipapo kusvika mukadzi aita sei auya paumba ane pamiri svika tagarawo naye vakazotaura. Imimi makaiudzwa sei nyaya yacho yakasvika sei kwamuri mimi? Ndakatongonzwawo nevanhu nemakuhwa
vachitaura kuti ndozvikita chi zvikita varume venyu ndikati wakaenda munotora zvenyu madzimai enyu aite iye pamakatanga kumubvunza akati chakazvitambira here aitomboramba kusvika ndazotresa ndikazondazviwana kuti ndegawo makazvitresa sei ndakatoenda ikoko kwanga varara kwachona kungadzi wacho kusvika ndavati saka aitopota zvoto anogona kutorara kutadza kuya kumba aitorara saka aiti akarara ikoko pakuya kumba kwaiyo aingosvika achingonyepa kuti ndiri kubva kudoro ndarara kudoro ndadokerwa ndiri kudoro zvangu asi pane here mazuva anosombodokerwa wari kudoro yakawanda so zvikazogumisa zvakutoti bheta enda munovatora tigare svika ndati bheta enda munoita sezvenyu mutore vauye tigare tese tingocha pamwe chete matrausi achiona tichiita maonera pamwe zvikauya uchi mukadzi taakugara tese tichigara tese ndobva watora umwewo wakatora kanoiswa kunyabhirawo wechi3 saka uyu wechi3 uyu akauya sei ino wechi3 handina ruzivo naye nokuti ndakazongonzwa achiti kunyabhira kune mukadzi mukadzi yakatorwa kunyabhira ikoko ndiwekumusha ikoko ndobva amutora bva amaendesa kunyabhira ndobva amaendesa kunyabhira kunyabhira ndi ndokuna atezvara wenyu ndokuna atezvara saka ndakungonzwa kuti kune mukadzi wokuti ndizoti makatakura nawo sei handira zvandakasango panguva chiyoyo ndakazongonzwa kuti kune mukadzi ane mwana kusvika mukadzi azobuda kunyabhira kuzi auyawo kumusha chakamubvisa kunyabhira kuenda kumusha chi ipapa handidi kunyepa hangu handa chandiri kuziva handizoti akabudawo nei ndobva wauya kumusha mawira akaita kumusha akauya sei makamutambira sei zuva rekutanga akasvika direct akaunti akauya achipotera handidi kunyepa handidi kuwedzera kana kuti kuita sei panguva yacho sevanhu taigara kurefu nekurefu haana kusvikira kuti akasvikira kumba kwangu mukadzi akasvikira kuvabereki vake vabereki vake ndevakabereka iye ari mukadzi ndoakasvika achinogara kupi ikoko isi tichizonzwa kuti paradza yauya semunhu anga ine mota yake auya hatina kwanisa kuda kuti tizive kuti auya nemudzimai wake here kana kuti aita sei chatakangokwanisa kuona takaona mine kadhi riri kadhi remwana ndobva taverenga ndobva taona kadhi rakanyora kuti Sandra Messi ndobva tabvunza kuti ko kadhi nderaniketu achinzi asiyana ine ari nderangu munhu ndobva angotora chi kadhi rei saka panguva yacho hatina kuzvitora kana pfungwa nazvo kuti tizoti zvakamira saka taingoda munhu akangobuda akaenda anga asingadzoke kumba kusvika tazozvibata kwane mukadzi wake ndobva tangogarawo setango iye mudiki ndakazotanga kuya kunoku kwandiri kuti ndimuzive kuti ndiye mukadzi wani wapara sena hangu ndandajera hangu kuti munhu ane vakadzi vake vainawo handina kuti hangu kuti ndite hanyanasvika kuti ndiite pfungu ndiite bp nazvo ndakangozvitambirawo zvangu akauya kuzozvirati kuzotaurega kuti amai guru akazozivisa ega wega amai guru ndauya mungazoona rumenyu vachisingauye kuno kwanenge vari kumba ndikati hapana chakaipa kana maona varara uko kumongofona kuti vaita sei varara hawesitoziva kuti munhu ari kupi ari uko vangozvitambira zvakadaro makazochinja chechi mimi maakupinda imwe chechi nyuwani zvakamira sei mazuva ano kubva ndatanga kunamata hangu ndina dambudziko randiri kuona zvangu ndoti zvinhu zvangu zviri kundifambira ko ivo kumbowadhonzera kuti uya kuchechi vakamboti uyei nawo takamboti namatei nawo tiri kuchechi iyo inei nguva yatakati vauda kunopinda Jorodhani ndonguva yakabva vatiza hatina kuzovaona vakati aya kune kwandiroda kuenda vakabva vatobuda kuti vapinde muJorodhani utiza kubabatizwa saka patingati chii mweya kumadzinza chaiyo yange isingadi kuti ibve aisikuda kutombobva ipo paya saka pandinokumbira zvangu nevanhu vanenge vachizivawo kuti tingakwanisa kumuregesa sei doro para ipapo tofanira kutondibatsirawo ipapo kuti agone kusechi agone kuseya doro iroro tigone kuwirirana nokuchengeta mhuri yedu tiri pai tiri pamwe chete atezvara yenyu vari kunyabhira munochikidzana munowirirana navo handingati handiwirirane navo kuwirirana navo ndinotowirirana navo nokuti ndakapedzisira kuonana navo 1996
7 ndichiva ndiri kunyabhira ikoko pandakambogara kunyabhira ikoko ndopandakapedzisira kugara nako kubva ipapo aiwa ndisati ndaonana nawo. Kwemimi motadza kunonana ndizvorenyina ndindeseni pane 20 years manje mune shuwa mari dzemabhazi dzinoshupa kuti ndiwane mari ekuenda uko. imi munoenda kubasa imi Panoti kuenda kubasa ndiye ndine target yekuti vana vanoda kuita sei vari kuda kudya chikafu ndoda kutenga sipo vana vechikora voda mabhuku tindizofunza kuti ndibvise kana kuti $6 ekubva kuno kunosvika kunyabhira ndatenga bhagidhi rechibage kuti vanangu vaite sei vadye. murume wenyu anoenda kubasa mari yake yacho kuti uipiwe kuti ikakwira kakombo uendeka unototemwa mamwe masanction panguva chiyoyo. asi imi mune muchida kuenda kwatezvaro yenyu akwatezvo angu ndichitoda kutoenda asi kuti mari yekuendesa manje. zvino panyabhira zvapari padhuze ko kudharo yenu ko munoenda here kwamwene wenyu? uko amwene wangu ndienda chimhanya. saka kwababa umeenda kwamai ndinoenda ndozati ndikaenda kuna amai pano tunzungu pano tunyimu pano tuchii twese ndodi ndinorongedzerwa naamai ko kuna baba ndorongedzerwa chii hapana. aiwa vazukuru vanofanira kunoona sekuru. aiwa kana vakuru vachaendawo vega vachaendeswa nababa vavo. motovamirira vakure? ndotovamirira vakure vakuzvishandirawo nemari dzavo vanoenda zvavo handivarambidzi. Right. Pane pandakataura napara achitanzi baba wangu inini mudhara handiende vakandipwanyira motikari yangu windo chii chachaitika ipapa? ndandisipo. koimi makabva sei kunyabhira kwavari? aya kunyabhira tanda kuenda kunovaita sei kunovaona tandichigara kumuzaraba ndandangoenda kunovaona kungoenda kunoona tichita sezvenu tichidzoka kumusha. asi nemi 1996 kusvika nhasi saka kana vakafa munoenda here? ndinoenda. kodi kunochema ndinoenda nditi vana vanoenda sepagore rapera mwana wangu musikana muhombe newe nhamba 3 nemukomana vakaenda. iko zvinhu zvimune wakwasha kutaza kuti mukwasha ndipo mukwasha uri mwana wangu ndipo mari nda kunoona ipapo kunenge kutoshungurudza vakwasha manje. imi bhai kushungurudza mukwasha kundanzi mukwasha ndipe mari mukwasha anenge ano dambudziko romumba make iwe uzomusvika waionera dambudziko unenge kutoremedza mukwasha. manditika akomana imi hanzi zvakatooma izvamene kuti zvino mweya yacho tingaibvise sei. aiwa zvapara kumusha kwavo kuzambia ndo kumusha kwababa wake saka anotoda riri bona chairifaniki kunana nyabhira ikoko anotoda zvigure chaizvo zviite pungwe zvitorwe zvekumatima naayo nyika yezimbabwe iye orara mugiraundi imomo zvichimupfumburira imomo ari pakati zvichimutenderera ndokutoti zvitofaya panapara kwete zvamukuita zvokumenesa mujorodhani anotobuda achimhanya nekuti mujorodhani mune njuzuka umo. pakatoipa right. Grama pane payakambofunga kumboitirawo zvakanaka vaimbi ava muimbi wese angaita zvakanaka ikoko akaitirwa zvakanaka negrama kuvatenda. Regai tinzwe panapa kuti kubva kuna Norman Makina kuti chii chakaitika. Grama panguvayo yaitarisa matopu yakatopa pagore racho iroro, saka para akawanika vari paresi iyoyo. Saka Grama yakaita chirongwa chokupromota mabhendi ayo. Mufunga ndo pakapiwa natonga wakapiwa mota nana madzibaba. Iyo akaonekwa kuti chikunyanya kumunetsa chii. Grama ndakaona kuti akasenza akaona kuti ndikuona nge accommodation yemukomana inenge iri puwa. Ndokuchipa material asi pakutanga anganzi tsvaga nzvimbo yaunoda tokutengera imba ikoko, but yakaona kuti zviite dambonovaka kumusha ndokuchipiwa material yese neGrama kuti anovaka kuno. Basi pari zvino anga kugara muna mukoma anga abuda muna benya muno. Saka material yakauya shuwa yasvika material yakano chaisa zvidhina zvakavepo
zvakachaiswa negrama zvakachaiswa negrama imba yakatorowa foundation but haina kuzobva yasimuka yakangoperera pafoundation ipapo nekuda kuyandiri zvinhu zvese zvatengwa zvese mene kuti chii chakaitika ipapo because kana imba yacho haina kuzotobva yasimudzwa metiri yakazongoperawo nokukweretesawo mamwe akutengesawo zvake dzamara azotadza kuzotovaka imba yacho. Saka panzvimbo yacho paimba yacho foundation ichiripo here kana kuti haisisipo? Pane nguva inofanira kunge yakatovharika. Kandi yakatotorwa neumwe? Aiwa kumastendiyo munomu kashoma kuti panogona kungogarwa nemunhu yakangoperawo pafoundation zvokuti kana pasinawo akapadawo panguvayo pamwe sofa pachitongoro ipapa pana aripo. Kureva kuti material yese marata chichi zvese zvakabva zvatengeswa? Ndoona sokudaro because hapana kwandikazomboona paakavaka imba yacho. Saka akazobva sei munomu? Munomu tongoti akangofarirawo kugarawo muna mukoma. Akabva angotamawo akaenda kugara muna mukoma. Muna mukoma munowa ndoma akazobuda akaenda kuGlendale. Munomu akangotamawo zvokungodawo kuenda kugara muna mukoma. Kuna mukoma inzvimbo iri kudharweni kwaDotito uko kwete kwaDotito asi kuKaitano. Kuna mukoma ndo pakati pe Kaitano nekuna Benya kwandandiri na Nomenu. Pakati pa ndo pana mukoma ndo kuna na Kifas Maxen. Kendi zofana babona tsaona panyaya yechipo chawakapiwa chematerial yakafamba sei netsaona munin'ina. Asi kuti zvinizvo zvakakweretesa chikoro chemukoma sekondari. Chii chakaitika? Pakaita nyaya yekuti kwanga pane nguva yekuti takuda kushifta kubva uko. Ndobvira kuti ndezvipi kuwirirana zvakaita kuwirirana kwakaita negrama? Vakawirirana kuti ndongo imwe chete ndingati yakapuwa madzibaba mota BT50 na Tongai Moyo. Iyo mukoma wakasarudzwa wakapuwa material yekuakaimba 8 rooms. Zvese zvakakwana vakazvipuwa. Material yakatouya tichiona zvese zvakakwana vakapuwa mari yekuti vaforomese zvidhina. Zvikatoforomwa but nenyaya yekuti ndopatakazofunga pfungwa yekuti tichishifta tibve uko danho ravakazoita ndezvekuti tina kanzera anonzi Masha Katana watinoita sekuru ndiwo vakazosiyira zvinhu izvo mumaoko machiti ndakwetetesa chikoro chaivakwa chemukoma secondary school zvinhu izvi kana ndakuzvida ndichazotora saka ndo pandakaguma kuziva kuti ndozvavakaita kana vakazonozvitengesa vakazonozvitengesa nerusere asi kusvika pari nhasi ndozvandoziva kuti zvinhu zvavo vakangozvikwetetesa chikoro achi kana ndakuzvida ndichazozvitora. Iyo mukoma para kavairamba mavanzo pachita ndisida kutaura nezvazvo. Ekoti mbonzoka kuna madhawu mukaradhi mukaparadza inesi. Ndingati hangu panhau yemba metro yemba akapiwa ikauya akasvikira Zarabani kunova ndiko kwaichiri haina kutengesewa iripo. Tiri kumira panguva yekuti tichatowa kuno kuti anoita kugara kuno tuchienda kumusha tunosvika todi tuvaka. Makaichengetesa kwani? Takaipa aripa kansera ndowandakasira zvinhu izvozvo ari vari mwana waatete vangu ndowandakapa ndikatichengeta zvinhu izvo zvatakapiwa negrama. Simendi ndatakamuti kweretesa kune vechikoro kana vachinge wakweretesa takuchidesa vanokwanisa kuita sei kutidzorera marata mawindow frame nezvimwe zvauya zvese ndoti zviripo. Saka iko zvinhu zvimuda kuti muda kuzonovakira ikoko kuMuzarabani futi imba kunova ndokuruzevha kwachona ikoko ndokwatoda unozonovakira kuMuzarabani. Itoriko nzvimbo yacho? Ayo nzvimbo iriko. Ko vegrama zvavangavati takauya nezvinhu zvatika kuti right toda kusiya tabhadhara tasiya imba yacho igadzirike isire yamira panapa imimi makazvivharisirechi? Ndisingazive muridzi wezvinhu kuti akavharisa achitokudii sezvo ndiye aifamba nevanhu vegrama ndiye anoziva mavharisiro yakaita sei yaakaita ine handina ruzivo nazvo zvangu. Saka imi makazongotaiwa zvinhu kansera chichengeterei? Ndakangoto kansera sai makatichengeterwa zvinhu izvi kana tadzoka zvedu tinoita sezvedu totorawo totangawo patakaita sei
patakasirawo tochitsvagawo zvidhinawo totanga kuvakisawo dzimba dzedu ipapo. Maipara imimi muri mudzimai womuimbi mukuru ane zita riri pamusoro. Ndoziva kuti kumashure uko kune vamwe vanina venyu varoda vane varume vachangotangawo kupinda mune zvemagitari. Mashoko amungavaudze ndeapi maringe nekurarama nemunhu ane mukurumbira? Ndinongotonga vangoshingawo nazvo sezvo varume vaimbi vanhu vanoita vakadzi hobho ngavasazvitarisa zvavanenge vachiita varume. Ivo ngavangozvisawo pana Mwariwo. Kana kaita vakadzi hobho zvavo ngavangozvisa kuna Mwari kuti Mwari ndakaita sei akazvisika si kuda kwedu. Mwari ndakazvisika izvozvo ngavangozvigamuchirawo nemaoko maviriwo semagamuchira ndakazviitawo ininiwo. Handina kuda kusiya murume kuti aita akadzi hobho. Ndakangoda kungoti aiwa murume wangu ndodi zvangu ndinogara nayo. Avo vanouyawo panouyawo mashurawo mapochawo zvigambawo zvinongoda kungoterawo mbiri yekuti vanenge vaida kunzwa mukadzi womuimbi kuchipisawo ruchi uri mudzi womurumewo. Saka ndinoti aiwa ngavasazvisa munzeve dzavo. Kana murume waenda kwaanenge yaendawo ngavasiyane naye. Ngaangogamuchira kana achinge auya nemari panguva yacho iyoyo ngaangogamuchira zviripo panguva yacho iyoyo. Saka mimi mukurevera kuti ana mai nini venyu mimi wakangoenda 1-1? Akatanga kuenda 1-1 vese kusvika vese vadi vapera kuenda. Chii chakuitika? Imari here yanga isisipo? Mari yanga yashoma kuti vachiwana kudya kwavaiita papa sisina. Sevanhu vangu vakanga vakanga chi mari vakaona kuti munhu anga ine mari vakavingawo mari yaidyiwa chi yaidyiwa panguva yacho ipapo. Saka ona kuti tinzoka kune umwe akashanda kugirama kwacho ikoko asiteni ruziva. Alright, vaimba ndingati vanga vane choice yekuti chavari kuda ndechipi. Vazhinji vakasarudza mota. Tanga kunani? Tongai Moyo akati ari kuda BT50 akaiwana. Madzibaba vakati vari kuda BT50 vakaiwana. Amuli akati ari kuda kombi akaiwana. Paradzai Messi akati ndiri kuda imba. Zvikanzava pakanaka zvivakira kupimbazve. Ko shuga haana kuvapera? Shuga akati ndoda mainstruments akamawana. Akati ndoda mainstruments ndorangarira achitoya kunoona ndapapa tori nemama anga aripo. Shuga Joseph Garakara ndo vamwe vakawana mainstruments. Ndodavira nevamwe gospel anchaziva kuti ndevapi vakawana mainstruments. Uyu papa ndobva vati ndoda imba. Vakati ndiri kuda imba. Ndobva ndabvunza kati right uri kuda imba muHarare, imba kuBhindura, imba kuDarwen, imba kuMuzarabani. Yakati ndiri kuda imba kuMuzarabani. Saka ukuda imba yakaita sei? Ndobva ataura. Ndobva taitawo sezvakaita sei? Sezvaakareva. Plan ikadhirowiwa mutauni munomu takaidhirowesa muno muHarare. Yanga iri sababa pamusha. Yanga yaitwawo ichienderanawo nemukurumbira. Ndobva tadzikako tikaonesana naye right. Tikachiti susu zvatakuita manje takunoita sei? Takunotenga material yekuaka imba yako. Sukawirirana nezvo material ikatengwa ikadzikawo kupe kuMuzarabani kwamukoma ikoko. Right, material yako. Zvakaitika material yavo iko takachibvunza zvakare. Bhiridha tinaye tounza here? Akati anobhiridha musaunze ndinaye.
asi tikati afai saka tochiti isusu zvinhu zvaendeka zvidhina zvanga zvapo zvidhina arrangement yese yanga yaitiwa yekuti imba imire. Yes, madoor frame, mawindow frame, zvese, masimende, machini, takatoenda nazvo. Kwakatova nemota akabva kuno chitoendesa zvinhu. Makazvisiya kupi? Takazvisiya panova paigara Paradzi Mesa, Mbukure kwaMukoma. Baba pake? Vamazviunganidza ipapo? Vamapira musana? Hatina kungopira musana. Takakwanisa kutsvagawo kansera semukuru wemusha. Aisagara hake kure maningi. Kansera vakauya tikataura navo tikati kansera tiriwo shamwari dzapara tinobata naye tauya nezvinhu izvizvi tati tiri kudeedzei mushande wenyu tauya nezvinhu izvi toda kuvakira umwe wedu pekuita se pekugara. Panguva iyoyo tikatomboti kuna kansera tikati ameno kuti pangava nepamwe pakasununguka here kupfuura apa pamungada kumupa kana kuti iye angada kuti kuda apa handisi kupada toda kuti timusiye ari munhu akasununguka. Yes, zvikanana kansera nakasununguka chaizvo anoreva paanoda ndokubva ati pandira pandopandikuda vatasiya metireri yese vatasiya pana bhiridha wekoko anga achita se anga achizoita basa. Saka isu sevanhu vanga vodzoka tikachiti iwe para tochikumbira mani ndiwo chiforoma pane zvachisara izvi iwe chiforoma basa chasara kuti tuye titese tipembere tizovhura imba. Yes. Ndokuchibva maenda takachidzokera zvedu kuHarare. Makazonodzokera kunopembera here? Hatina kudzokera kunopembera. Zvakazoitika mukomana akazondifonera achiti no ndafunga kuchinja pekuakira. Ndikati wakuchinja sei? Isu takawirirana. Zvikanzi ndafunga kuenda kumhiri. Handiti nzvimbo yaaida yanga yasome 4-5 kilometers kubva ipapo. Katofunga kuenda kuninganzi apa hapasi kundiitira, saka toda kungoenda kupi? Toda kungoenda kumhiri. Tikati isusu paita tapafarira nokuti pane mashopu pane chikoro. Zvinoita nyore kuti vana vaite sei? Vapinde chikoro because havasimbofamba kuenda kungobuda pamba. Wafambawo 300 meters wapinda mugedhi rechikoro kana achichinja chatawana chakanaka. Zvikanzi even ndiri ikoko vanda se vanouya. So ndobva ndati ndiwe uri ikoko. Kana wati kunokuitira handipokani nazvo because ndiwe une marizi nacho. Ndobva ndochirangarira achizoti no ndaenda but hakuna mvura, nditumirewo madhiramu eshe emvura. Ndasoita se ndasochera mvura watotata. Ndikati alright, ko adini kutsvaga kunana mudhara madhiramu nezvimwe kuti zviite sei suskwatiri kuti nditi dhiramuningirikina pangati netse zvingazvitora nguva, asi ndokumbira ungotauri nana mudhara mutange basa. Ndopa ndakagumira neprojekti iyo. Asi kupembera nsati ndakamirirawo nanhasi maybe zvikaita tichaenda. Ini kuzosangana kwamakaita naye hamuna here uzobobvuza tiko
project rapapi pani makore munoziva vaimbi kana uchishanda navo pane zvinhu zvaunodzidza saka ndochiti pane zvandakadzidza saka kana wazidzidza zvinhu izvozvo pane zvimwe zvokuti kana kubvunza unongomirirawo sezvandareva kuti ndamirira kudedzera. imiwo hapana here zvimwe zvamakanzwa maringe neurongwa ihwo kuti iko zvinezvi zvinenge zvapa chidanho chakati? No, chekutangawo regai nditi ndakarega kuti ndinyanyobvunza ndikati kuda ndingavhiringa pesi yake yekuita project yake ndikati regai timupe nguva iye ndiye achachitiudza kuti ndapakati ndorangara rimwe zuva pano vakambomubvunza vakati zviripo metireri iripo. manzi apo ngoma kasiteni apo ka Paratsai akasenza nevanhu vakawanda after nyaya yabuda newspaper onzi Paratsai azodi paipai ndofunga akazobatsirwa nevamwe vakawanda akazokwanisawo zvakareka kusenzawo nevamanager akasiyana siyana. Regai tinzwe umwe wakambosangana naye anonzi Silas Ngirasi. Ndingangoti futi tashanda mukumapara pane zviitiko zvakaitika zvokuti mukushanda kwena mukumapara pamwe pacho ndingangoti ndindaitiza effort yakati kurei kuna manager wedu waigona kuti mukumapara maitiro aitita mugroup redu mukasazvinzwisa ukasazvingwarira unofunga kuti okay ina ungasvika kuna kuneni Silas kuti iwo kuna maitiro aita manager ari kudai but unomuona sei wenda group ina manager nomukumananzi tichaona tichitava tikangoti tichaitungamira group panaye para izvo isatopira isusu kuti mitimoona nezvegroup muchiita zvamumaronga ikoko bva kuna manager anozoasiswa neni natichaona tofata pasa nezvaitika kuti ngumapara waizongogamuchata taita taura saka igona kuda kuti tima kuti vakomana vari kukubirira mari vakukudyira mari vakomana vari kuzodidi isusu manje saka isusu ina Alfred Jusa nawa ndiye akari manager panguva iyo taibva tatora kana taibva tatisha zvatakaita zvisingatinyorei pasi maexpenses atakashandisa tonyora pasi mari dzakasara tonyora pasi dzatikaurisa vanhu tonyora pasi ndingakaura mari yakati ndobva tanosorendera vakomana sezvo pakati pedu papasina ukama kuti vakomana vanga vakutoisa kaita se takashata mukomapara vachitiwo vakomana vakaita se vakashata saka vakomana tavabudisira chokwadi pachena vakabva vakuimba neni naAlfred Jusa sezvo nguva zhinji tikangotichaona zvake tingangomboenda asi ini naAlfred tavanzogara kuno kuGwarare tisaitira zvokuita kuGrendale saka kuti uya tikaenda kuGrendale manager wangu aitotiti handei manager wangu kumapara otiti handei kupi kuGrendale saka kuti taita chitoroza kuti tinoendera nyaya yakati saka ndopataiswa tokutaura navakomana toonesa zviripo saka vakomana vano chimbo chokuti nkumapara ndoda kutipesanisa saka tatagara tatobatana kubva kumashure uko tozosvika musi wa24 unova ndo musi watikazopesera kuita show namukomapara kushamva tina mukoma Alan mukomapara takapedza shori zvakanaka tasvika mubhindura ndopa kwati vakomana ina handisakwanisa kuenda kuDugeni show yekudugeni haendai mega indodaenda kunjira kuchena sikumba saka isina kuchiona kuti show yokushamba tatineka mazviri but kutishiyani zvasingakwanisiki ndotada kumatoita sei saka makomana muzoti kana muri kuti mukawanda munoniniwa kuzvinzwa kuti chichiri kuitika akatanga kutaura ndimanager Alfred Jusa ndakatanga kutaura nani namukumapara ndatichiri mukombe ndobva ndadzika ndasvika pasi mukati asha ndada kuramba ndasiraenda kuDugeni kana wadaro saka toita sei vanhu totatorana vanaenda pasai vanaenda zatichaona tatichaona nyaya iri panapa ngadedze vakumatonda aumana mari iri panapa ka ko airambirei kuenda kujo handi yanga iri show yanga yakatobhukwa kare maona angu ndakata pfungwa mbiri kuti pamwe dzengu adadzwa kumba 1 2 pane mukomana anonzi bhasi anonzi Vipers zvikaramba kumusha kwake kuno kuhurungu ikoko wasadi ikoko saka ndikafunga dzimwe dzengu mukomapara wangu akati mukomana atora ngwara pasinaenda kupi angosvika kuti nachadzwa kupi kufungidzira ndikuti ndizvo zvazviri asi ndaanda kufungira pamwe ndizopfungwa dzavafunga kuti akangoenda mukomana aitese adzoke saka ngatigorege kuenda kupi saidi iro but show handiti yanga yakabhukwa iro show yanga yakabhukwa ende yanga iri flat kuti matai kuti muzotonotora mari yakati saka tadaro saka vatangowira netimu vatati ngatifonera vanhu kuDugeni ndobva tavafonera
watayo kana zvakadaro mukoma wanyu wasekoseko emiwei muite semunoshanda here tikati haisiri kushanda tinoita se tinoshanda mutama matrauzi kana takuitirai toita se torova basa ndokataenda kudhugeni tikasvika kudhugeni tikarova magitara zvekuti vanhu vakafara tikangopinda ma5 muzose vanhu vanikaitsvaga marika pinda ma5 tamunzi arova 2 songs vatarova songs masong ma12 masong evanzi achitoenderei mberi vatarova tikazotobreaka kuma10 tanzichimbunotyayi tikangoita zve 30 minutes ndodzwa kuti pachi pastage zvokuti vanhu avayo vakafara saka kubatana kwedu kwabva varamba kuri pamwe chete netimu nevamwe vedu vatashanda navo kusvika tazina kuti mukoma para ndipatikazinda saka mimi after Dugeni show iyo yarambwa kuenda namukoma para makazoita sei makazodzokere kwavari isusu hatina kukwanisa kudzoka namukoma para asi aivafonera tichitaura navo tatine show yanga tinayo Grendel yaizwa musi wa30 yanga musi wa28 tikati mukoma tisanganayo Grendel sezvo tokumaraini kwavo mukoma para vanokwanisa kuya kuGrendel ndipo vaitofona vachiti kana zvichiita tumai mota ive nditore but manje mukoma mukatadzana mukoma umari ini ndabva kuno kuHarare nemuna kubva zvokuti akwanisa kufamba netsoka muzapani pangu kuti ngongotosvika pakuti urwadziwa kana iwe vachoti shungu unopera chido kuti mota ngaive ndiri pano panofambawo netsoka iwe wakwira bhazi kubva kuno kuenda kuGrendel kubva kuHarare sanobva maita sei vatamboda vanosamuza kuti vanhu ndopakatanga kuti show iyi inobudirira tangozongobva tarowa sezvo hatina kuzonyetsa kupedza show yacho takuti vanangakunomuza kuti vanoziva munhu wavo vanonetsa uku vasiyana kudhugeni kwakatamboenda kuvanhu vanoziva kuti munhu wedu akadaisvanga vakutsvaga iye para wati ari kupi saka show yedu hatina kuzonyatsobudirira vatazongobreakawo vatazodzoka paakaona imimi musina kuuya zvakamubata akazvitambira sei ina hangu ndikanyepo takazvitambira kuti anazozvatana nhasi azatataura tese zvokutaura vanowanzofona namanager wachidii sezvo ndiwava manager wedu chikota chese chatava nacho pamakabva kushow yekudhugeni iye parakazowere kuti makazoenda imi kudhugeni akazviziva makamuudza kuti tiri kuenda kudhugeni tikatomuudza aitoziva kuti kuenda kudhugeni nokuti vakomana vataidzana vakazotodzoka kuenda kuplaza kwaanogara kuti izinda show Grendel vakomana vaitobvombokana ndobvira ni pamakaenda kudhugeni makatomudza kuti tiri kuenda chero musingaenda isusu inini ndakatorama ndikati mukoma inosedzera mari indiraibata mari achichengeta ndikati mukoma hatisi kukupai mari kafusaenda kudhugeni pachenyu kafusaenda kudhugeni hamsikuita se mari atina hatisi kukupai tichaishandira mari atoshandisana kuenda kudhugeni iyoyo saka vaitozviziva todaenda kupi saka munazovapa mari shuwa iwo ndokatinakwapa nechikonzero kuti maexpense akawana ndokatotorova vakatata malosi avanhu because tikatasa kuti ana mukomarani kombi yakatinayo taikwanisa kuchisa muHarare tikazospenda more than $30 imwe takuya futi kuchi muHarare plus tikazosvika kudhugeni kwa tikanyimwa mari inokwanisa ta $80 yatikanzi mimi hatisi kukupa ichi mari inotongomonya hako panapa rekaitidze kuna iye jusa wacho kuti sei zvakadetsana ipapo ndaitoisawo puresha yekuti taidaenda kushow kuSouth tatumirwa mari kubva kuSouth yekuti titorese vamwe vanhu mapassport ivo vacho ndiyo mumwe munhu anga asina passport ndikati mudhara ndauya ndinoda kuti mutore passport zvanzi no mari yepassport iyo zvitorina tidye inanzi daenda kupi kuSouth kwacho ndikati mudhara munoti hamzidaenda kuSouth nezvanzi inyaya yekuti ndikaenda kuSouth havana kundipa mari yedeposit ndikati no deposit haisi nyaya iri kuuya zvikanzi inini handisi kuita izvozvo mari yepassport iwewe ndiwe uchatosungwa because ndiwe wakaisenderwa ini handisi kuenda kupi kuSouth ndikati manje kana muchidaro muita sezvikanzi inini itoonai kuita udzorere mari iyoyo kuvaridzi ini handisi kudaenda kuSouth hatanetsana vakomana kuti mudhara endaika kuSouth kune mari yakanaka yekuti pamunodzokawo isu tinodi tinowanawo chekuzvikanzi no saka ndo zvimwe zvinhu zvatainingirana ndopa wakazosvika undibatira matombe vachiti aiwa imbavha nyange kuSouth kwacho tikatoenda anoba mari yacho iyoyo hakomana vakatoti aiwa imi mudhara manje muri kungodi kungovenga maneja nekuti imimi pamuri kupesana naye inyaya yekuti mari
asi pane dzimwe mari dzavanenge vaiti ndiwo mari yezvakati yotaiwa mudhara ndedzebasa dzinofamba neprocedure yebasa. Saka izvozvo manje ndo zvakaita kuti vatene against him. Aida kuti mari yese inenge yawanika pabasa yese inochengetwa naiye direct. Nyangwe iri mumaoko mangu asiwo ndombo atambidzwa yekuti kana akarika weekend ombononwa zvekuti vakomana vaizondibata nemhosva kuti koiwo mari wangoni mari yakati mari yebasa. Saka ndaiti aiwa mudhara kana iri mari ngaiitwe zvichizivikanwa nemunhu wese. Ndopatainetsana ipapo pakapedzera kunditi dzingai manager. Saka vakomana airamba achiti no mudzinge manager because manager ari kuita basa rake ende hatina weekend yatiri kuzorora tiri kuenda kumashows ende zvinhu zviri kufamba zvakanaka ende hatina patiri kuona paari kunzi hatina kana poti tikaenda kushow tomuona akabata donans isusu takachena muromo. Saka zvinhu zvakaita kuti tisvike pakunonetsana ndikatonzi vakomana hachimbobuda panapa vakomana vaitondiprotecta kuti tisaite kana noise. Bva tatozoti mangwana acho vatobva vamuka paipa tavanyengetedzwa taenda uno vatoresa passport vatora passport vakatozouya vachifara vachipembera naye mukombo naito kuti ndane passport ndikuenda kusouth ranza dzimwe nharo dzavakomana dzinodi dzinoshanda hatakutoseka vatova majokes paipai. Saka ndokuita kwataita namudhara para zvaingova zvokungodi zvokuda iso. Saka tiri mubhindura muye manje ndati vaenda nekombi rutsvaga vanhu vobva yadzoka futi vaburuka so ndichindipaiwo mari yebhazi ndiende kumba. Saka Silas ndiyaichengeta mari ati aina mari Silas ndiyane mari ende Silas wacho anozoaprovisa kuneni kuti ndabudisa mari yakati. Saka Silas akabva ati inini mudhara ndizokwanisa kupai mari because zvinhu zvatiri kuita ndezvebasa zvinobhenefita munhu wese. Saka imimi kana muchiti mukuenda kumba ende apa matora magitari ndimi mukuru webasa ndimuridzi webhendi tiri vashandi zvoto ndimi munofanira kutoita shungu nebasa renyu kutoti iwo ita so basa riende chimberi. Mudhara akati oraiti manima mari ndozigana ndakukwira kombi yacho mahara ndakuenda ndaona kuti muda kuenda kwani magitari acho anonorira here muchanoita paro wokuveza. Tikati isusu vakomana toita sei inini ndaibvunza manje kuna mudhara kuna vakomana ndikataomana takapana pamudhara aenda toita sei munokwanisa here kana even kunzi kunoridza magitara chinde tinonoridza tichiti tisanani zita risi redu nderemuridzi zvana vakomana iwo samaneja ndounoziva navanhu vatiri kuenda fona utaure navo vaudza problem iripo ndobva ndafona ata mukuruka nyaya iripo ndeyekuti show yatiri kuuya titori munzira izvezvi but tasangana nechallenge yekuti pane patatadza kunzwisana namudhara para. Saka vatobuda patiri ende vatorawo magitari but tiri kuda kutonzwawo kwamuri kuti zvinoita here kuti tingori zvatiriwo vasipo toyakuzoridza zvikanzi munokwanisa here tikati tinokwanisa because tine nguva yekuti tiri kushow mudhara vachiriwo vakakurumu isusu tinosanoita kudzisa stage zvikanzi uyai patatsvagawo magitari tawana magitari edu 3 bhesi racho raiva 4 string bhesi mene wedu aishandisa 5 achaira 5 manose pa4 nepa zvakatosiyana tangomutsvagira 4 string akati hatongonoita sevanhu vari kutsvaga mari. Patasvika taenda tasvika padhugeni ndaona pepe zvanzawo mana ndoda zvinhu zvangorongeka zvazoda isose ndati inhu zvatondirwadzawo ndasingazvitarisiri. Mainzwa kaiwa fakatooma bhasikoro rakabva rauraiwa ipapo mangwani chaiwo kuti aiwa totaura namadhetsi kuti anokwanisa here kuyadhetsaka iye achitaura ini chipindura because ndo zvakakosha izvozvo because zvinhu zvaakataura hanzi ndindakamutoresa passport achiramba kunotora passport but anga akupembera nepassport mukombo naisho ndiyo ndakapembera nepassport kupini 1 2 iye chaiye takamujambisa bhodha veSouth Africa iye akuti ndiye akajambisa ini bhodha tuvangana mati passport angasiya andikubaka right 1 zvadaro mashoko akataura akandibhowa ndeyekuti anza ara inini ndatozama kuda kumubatsira batabatsiri pataka achikumbira ende nyaya yacho akabudira pakuita sei pakauya namudzudzu wezibha vakayapana zvakakamota iye ndo pakaitwa advantage ndaraba inini zvakapei ndikukumbira kuti ndimbotsvayawo kuti ndakamuti basa renyu rekuti munoita
mari anditi ndinojusa uri manager ufana kuita mari wega sara singawe iwe uenda apa na uyamba muze tichionesana tipa kuzo ora ndikati ora kadaso ticha na Cyrus nayo akomana kana mchita zvemari mukapota mchingoni zoti roparata kupa $10 sakupa $6 nanchaziva kuti mari yamukurohorese chimboninyore mapepa enyaya munombonyora pasi as a group rebusiness anditi ibhizi ratikuita ndobva atanga kuti akajusa ndopa ndakamumhanyisa nematombo zvisho saka imatanga kubvunza akuchibvunza Cyrus kuti dai paipai takaja chikafu chemari paipai takakwira ivo takatenga mari anga asina barika inini ndine rudo rwekuya kustudio ndaita winning yekuya ataure zvautaura nekabhendi kakakandimba kutamba hanzi chikupa bhawa inini Para apa ndomuzoona kamuendera kuona musvikira akaita kubatwa hanzvakandima kuti chikupa bhawa inini avakagumbuka para right anetora tinzo pakuramwapo ndofunga kupesana kwandakaita nevakomana mukomana wemanager ndofunga tiri kukadoma tichiridza tiri pamakship akandipa program yemashows ake akanditi tikabva kunoko anga ari ano ndijusa ndianga ari manager manager wake akandikumbira inini mushure mezvakaitika zvezvo zvekunzi para chichichi pakauya wena wekundibatsira vauya nemota kumba akandipa chikumbiro chekuti ndikukumbirawo nemanager band iwo wasangana naye kupi ijusa iko kwandogara kukiaora ndokwaigara iye anouya pana mukoma wake anogara panext andogara inini saka takati andombokutraya zvichiva aitsvaga mashows achindibvunza zvimwe zvakadai ndoita sei right munhu kana akuti zvakadikuchindzidzisa basa kuti noitwa so manager wangonzi munhu akakuti show $500 kuenda guruwaya uyai kunoku mukaenda ikoko imimi transport ichakuti $300 mapurisa achakuti $80 food nemaposters saka mune maenda kunoridzire chii hapana saka iwe unofanira kuona distance uona kuti zvandiri kuita zvine profit saka iwe kana kuti tiri kubva mugulenda tienda kudarwin tikabva mudarwin tienda kukadoma tobva kukadoma tienda kushamva tobva kushamba tienda kukaroi todzoka tine $50 itaita mashow 6 anditi saka inde pandakaona kuti tabva ipapo takabva kukadoma kuendobva taendera vatata show kudarwin show darwin yakaita flop inge isina mari ndochibva kuenda ukadoma tasvika transport dzake organization yake amene zvakaitana nemunhu wetransport ndobva tasvika late instead yekuti pabude $500 pakazobuda 250 but 200 yange yatorwa in advance kudhara pakazoiswa $50 pamusoro ndoyatakafambira kaenda imwe 250 mwedzi bhawaramba kuti maya late ndokuchidzokera ndobva taenda kushamba show joined nanenge naalan vanhu vanga vakambozara panze kwainaya vanhu vakapinda vashomana nange isina mari futi ndochinzi hande ichidarikire tende kukaroi ndokondakarambe ndagara ndakuyambira pepe kuti mashows ako aya hapana chatiri kufambira saka iye nokuziva kuti anga akawithdrawa imwe mari futi kunofunga anga ire deposit futi yekuti akwanise kuwana transport nechichindo saka vakaita nharo dzokuti boys hande vaenda ikoko vadzoka tapava vachitanga kunditi uyatiridze mugulendo ndarishoye mugulendo munogona kungoenda yenyu but inini ndichikuudzai mugulendo imimi makurumidza kuyaunoridza mugulendo enda yenyu ndopavaridza ndopavakatanga kuti hatakuita zvedu ndomatangira kuita saka iwe pawakazomumhanyisa nematombo nepapi apo akumashure kwacho chicha chaitika chakatika panda chekuti vakomana ndakati nini boys zvinhu zvamunoita nemumwe vanga vakati iye jusa naCyrus nemwambana nditi charumaraina basa renyu kana muchiita itai zvinhu zviri kunyora pasi zveshuwa ndobva kutenga mabhuku tafamba papo ndakuvabvunza kuti mbondiratidzire bhuku yekenyu vakuchitanga kutora bhukuende vakuchitanga kuti iwe paya takaja chikafu chemari zepaipai vachinyora ndopandakati handimuona kuti zvamuri kuita ndezvei ndopakati ndakamudzingidza nematombo azokamudzingidza zvicho akatizira mubanda
wangoida kutema wangoida kuuraya munhu bara singatikuuraya koida kumuratidza muchiidzira chiri kuti azive kuti zvavakuita zvina musoro ko vamwe vacho tikadi kuvamhanyisa. Saka kubva ipapo ndipo makabva matosiyana nevakomana iwo ndovakasiyana neni bcause ndaitodzokaitite basa saka yabva unoti hazviiti saka inini haiwa handina dirina ndakutoitawo zvekwangu. mapanzokapo amarwatsirereka nokudaroka akazosanganawo zvakare kane umwe ana Dennis wakazoshanda nawo vechimwe chikwata wakazotanga kumbofamba vari vese pamushumo kuhambanisana nematomboko. Ndaitwa Dennis Makoni. Inini ndaitungamirira chikwata chinonzi RJ ndezvapachena boys. Asi panapa takazobatanawo nababa Wapara chikwata chenjerama tinge takumbofamba tese. Makasangana sei nababa Wapara? Nababa Wapara takasangana tatine show muglendo yezvapachena paanonzi paReuton paMr Chiangwa. Baba Wapara ndobva vauyawo vasvika papo tichiridza ndobva ndaenda ndini kunovaapproacha. Chandakavaapproachera baba Wapara ndechekuti ndaida kuti tiite macombined shows navo nechinangwa chekuti ivo semunhu ane zita vakakwanisa kubereka wachikwata chedu chezvavapachena unogona kuzikanwawo through ivo. Ndo zvandakavaapproachera mushure munge ndavaona vaya pashow yataita. Right, zvakazofamba sei? Zvadaro nababa Wapara takawirirana taurirana ndaro vataura kuti no inini ndino maisevenza ndinawo haana kunyatsokwana kuti ndinge ndichiita mashozi ndatoisisu tine zvatinazvo togona kusanganisa vatawirirana vatatanga kuita mashozi. Kwababa Wapara vanga vasina manager ndobvatawirirana navo kuti inini sezvo ndandiri chikwata chakakwana ndiri manager nokomanager mabhendi osati 2 zvavapachena nenjerama boys. Kuchikwata kwenjerama boys kwanga kwakamira sekuti baba Wapara ndovairidza lead, pabhesi papana Shepherd Goba, parhythm papana mukomana ainzi Godi anogara iko kuglendo pafamba panonzi paMofields, then pamabacking vocals papana ainzi Itai ndo mamiriro anga akaita njerama boys. Ndobva tatanga kuita mashows. Saka show imwe yanichirangarira yatakaita yekutanga yemuglendo pa007 takanova approacha vari dzebhawa ndibva tapiwa cash. Saka taiti takapiwa mari tatakawirirana isisu kuti sinzi njerama riri bhendombe pamapercentage njerama tova pa 60% zvapachena totora 40%. Saka show iyo yapera ndibva taita samazuva ese zvapachena bhatora 40% yaine njerama bvasara ne60%. Saka kunjerama kune kwakazoita mutauro wekuti after show makomana angu akutasira kuti vachagovana mari, asi vakazoudzwa nababa Wapara kunzi mari haise kuti tigovane, mari yekuti tiichengete titenge mainforms kana kuronga zvimwe pane kuti takaita show todya mari zvinova zvinoshanda. Patanga wanetsana noboys neparengi wachinetsana vanhu vakatombonditi taura kana baba Wapara ndikati zvinonetsa kuti ndipindire bosi mari yekusaidi kwedu isusu tadini tapiwa iyi ndeyani ndezvekwavo. Saka baba Wapara vakanetsana navakomana hanzi ndakazonzwa vanzi vakazosvikisana kupolisi. Ndipo panga paina nani kusaidi kwa kunjerama boys. Kunjerama boys panguva yakwangu china Shepherd Goba airidza madrums naya Draction airidza Shepherd Goba airidza bass, Draction airidza madrums, Itai anga ari pamabacking vocals, baba Wapara ndo airidza green vairidza lead nekulida mavocals ese. Ndo zvanhu zvakaita njerama boys panguva yacho vatsana mapurisa vakatosvitsana kumapurisa. Saka wakomana handizivi kuti zvakazofamba sei nokuti kupolisi ndakazonza baba Wapara vakatonditi hapana ndozvo yavakanditamba vakaenda kunomhangarira kupolisi kuti ndakavanyima mari zvabvunza. Saka yakazopera sei nyaya yacho vakati no ndakazongovapa madzaizi avaida, ndo maperero akaita nyaya iyoyo. kureva kuti vafana ava havanazoendera mberi kuti vashanda vese. Takazoita imwe show yatakaita kwamadondo yangati 3 mashows ikaita kwamadondo wataita murushinga wataita yekuchimhanda. Show yatakazoparadzana neyonge tabva kuchimhanda
tabva kuchimhanda ikoko pane zvakaitika pakunetsana neboys renjerama iroro. Vakomana vaitaura ivo kuti baba apara ngatifambei tega, siyanai nevakomana vezvavo pachena, tifambe tega nokuti mari yatikuwana isisu takashiyana haisi kubalansa. Baba apara vachiti hazviite kuti tisiyane nevakomana kubva pakuti ndechibvumirano chatakaita, saka tichifamba navo. Saka vanetsana kudaro, vakomana vakabva tisati tichakwanisa kuita sei kupfuurira mberi nenyaya yekuti mari yatikuwana ikuita sei ishoma. Saka ivo baba apara ndobhati aiwe ini handisi kuita sei, handisi kukumanikidzai nokuti ini ndinoparadzana nevanhu ava haziiti. Nokuti baba apara anga ane secret yayo kuziva kuti wanzi ndatsepatira nevakomana pamainstrument pachaita sei pachanetsa. Kureva kuti vakomana ava vanga vasingazvizivi kuti mainstruments akashota. Vakomana vaiziva kuti mainstruments akashota. Saka handizivo vanga vasina basa nazvo izvozvo. Nokuti chinoitika kubhendi mukoma wamari ndechekuti kana uri band leader unotosimba bhozi vanhu vanosenza navo pfungwa dzavo vanenge vachiti iwe usa band leader, band nderako, maexpense nechichi ndezvani, zvikafa zvese ndezvako. Iyo havatombozvifunga, vanenge vachiti any challenge yauya ndeyako, isi tiri kuda mari yedu, ndo zvinonetsa. Saka machiona maartist vazhinji achitsvaga zvimwe zvokuita kuti pakaita problem kana akatambira mari kubasa kwake anotora achagadzira zvinhu zvake, so that kuboys hapana chacomplain kuti mazvitenga sei mainform nemari yandakashandira. Kuti mumwe anenge aita asara kuti nini papay yangu kana ndandiri suppose yekuwana $50 per show makundipa 30, imwe 20 yakaenda kuuniform. Saka uniform iyo haibvise manje, anenge angoti pese pada anenge akudi achipfeka bhozi anenge achiri mari yandakashandira. Saka vazhinji anoti kana akutenga mainform anogona kushandisa mari isiri kuzivikanwa kunzi nemamembers yabva kupi, so that haibvunzike. Ini ndinogona kungoya nemainforms noti guys ndatenga mainforms ngatitangei kushanda, nokuti vakomana chanenge achikuda imari. Nyaya yemari ndo inoita kuti bhendi riende mberi kana kuti bhendi riite rife.
zvisese amara watirerika ndofunga mazinzgira mega ndo zvahari kukompofu noresti simboti Thomas Mfundirwa magamba emhanzi kaya Peter Kajengo parise paurungu apa Black City chakanetsa Abigail Chimopero munyanyi Robson munyanyi Chimopero tirisese wonisa chimwanambo kwa Blawayoko mahechani mutape zviri kufaya here koko Chief Chipwe Tendai Chipwe King Fatso Stanley Mabrango Aaron Chitetere wasira seiko newewe ikoko asi takabata kuti dzinational femina Professor Mbofana tawanda Kaoni tawanda Dr. Towers Chimpere Farisai Hunda Amigonzira ndozvari Stansoeki Masango na Douglas Sawana amagamba emanzi ese Alexio Chiwoko Langton Kachembere Felix Zimbodza Adija Umari Solomon Parafinu Ejimbo changu taiwaka unosvika mangwana nayo nyaya yaparadza imesi Len Momarasha John Zimbiri What Property Rudo Amdara Apiri Clive Piri Jocelyn Tibaringe ku East Viko kuri Senasi Anthony Nzombe Rizin Peters Clean Marshaya Jiri Seisei ngasanganeka mse sondoka akuvana 12 bada 3 o'clock mangwana ndika ndatenda nguja semimoka mkumana tani ngube ndio mchatandra nawo tata ndoro wanzi